Ndinotenda. Regai tirangarire vamashawa munhu mumwe vachimba song yavo inonzi rudo ibofu rudo imoto runochokuchigwa ana amai. Hanzi ko kuchena kwaumandara makaise piko zvamai chena muri mandara iko zvino makuti hanzizvo zvichaiti kuti muchene zviri kufamba sei tadzoka kuti zeikurukura nhasi pachitatu chezarero nhasi indakakuzai ndikati zvinoitika pano padiaries dzimongonongo uchachiti direction aiwa ndinenge ndine plan yangu zvakadai zvinongotwista takutongoenda neflow handimaona so tazvangozotwistika tatozongotevera flow tikatodzidza zvakadzidza tikatovakonzwa zvakanzwa handitika takupinda muchirongwa chinotevera chinove chirongwa chatakagumira panzira mazuva apfuura aya tikati nhasi tochipfuurira mberi tichinzwisisa kuti zviri kufamba sei handitika what's going on chii chiri kuitika mukati medzimba nokuti kwaine vakadzi isu hatifugamiri varume asi vamwe vakadzi chakandinakidza nechekuti hanzi vamwe vakadzi sisimeli hanzi sisimeli isi takapfugama zvakashanda takapfugamira mumwe vakadzi varume zvakadi zvikashanda kusiyana-siyana ndichika isu patiri kutaura tisi kuti isusu kana uchinge wapfugamira murume kana kuti uchinge waitira murume wako zvizvi zvatinge tichitaura pano handika vede mukandina nchipata nchisekera mundiregewo ndiseke indiri munhu anosisekera anoziva you must try it ladies kujust kungonakirwa wega so kungoseka uri wega ini ndikatanga kuseka muno mumba vanhu vese vasingazotoseke ndangofunga zvone ndangofunga kana kuti komende ndakaona ndikatanga kuti bvaro ndiri one ndichifunga komende yoga vanhu vese vanotipesera kungoseka usingazivi vozoti manga muchiseke vapedza kuseka ndoti ndanchiseka zvona ndichifunga zvandakamboona somewhere else mumbozvitry it's good medicine hauiti stress unogara une stress free haugari une stress nokuti unogara uchingozvisekera haimozati kuseka kuribo kwakanaka so mukwana ndatanga kuseka guys nendafunga chizvo nendafunga kumasuro handika mungondiregawo ndipopota ndichizvidhukira ndiri one ndongodhukawo kuseka ndoda kuti joina munongojoinawo tongodhuka tose handika todzakatodi toenderera mberi neshow handimashona because ndiri munhu wokuseka ndiri munhu angu wokuseka ndiri munhu wavanhu ndakazvidza kuti aiwa ndakabva kunyaya dzehasha saka ndoreplace angu nokuseka saka ndaamunhu wokungoseka handitimaona ndichinda ndakadaro handitika right positive energy ka kuseka zvako positive energy right so tichitaura nepano ukaona zvinenge zvisingakuitiri unosiya zvaunofunga zvinogona kubatsirawo unotora zvese this applies to varume nevakadzi handitika varume nevakadzi hapana munhu anoti kwaini ndomisa imba varume vane chekutanga they are unpredictable nhasi ndandakateerera imwe show mumotikari mangu so ndichinda kana ndichinda kwadokta ukau pane show yanga ichiitwa panemwe talk radio chivo 7 or what handizivi vachitaura nyaya yekuti vane maexperiences evarume kuti maboyfriends avo kuti wakamboudzwa kuti akutochata usingazvizivi ndanzwiririra ipapo ndatombopaka ndasvika kakwadokta ndikatombogara ndichidanyatsoteerera vakadzi muSouth Africa vachifana kuti mufunge ini ndakaita kuona paintaneti chaipo pafacebook pamapicture achipostwa vanhu vachidi ini munhu ndaive naye madeko zvinhu zvinoitwa nevanhurumezvi zvinhu zvinoitika murume haana mugoni ndo chokwadi chekutanga chidatiudzani munhu anogona murume chete ndimwari handitika asi sometimes ka uri soja ramwari rinomira panzvimbo soja rinonamata rinodana mwari ka unogona kumuudza mwari uchimunamata uchidaidzira murume wako kuna mwari ka zvikakuitira kana 20 years handimaona uchingonamata zvisati zvapindurwa ugosha kuti nokuti nzira dzamwari they are mysterious hatizivi kuti mwari vanoshanda sei handimaona kune vanowana ma-instant answers ipapo kune vanonamata vagotsanya vagodii zvigofamba kwanzi gumapo here naAron ndo ritoripo iro rigoadzadzi guma motorijaira ko ndo guma racho ndo ritoripo ko vamuda kuti ndinorisengesepi nai ndo guma ritoripo iro riri mamuda kuti ndinorisepi hapana kukurisa ndo guma racho motongojaira handichika right saka ndaitoyazoona kuti ndasitoyazoona kuti varume havana mugoni handichika varume havana mugoni varume ndo zvakanotongoriwa handichika toenda kuvakadzi zvakare handizivi kuti senyiyo irikowo here yekuti tinoti vakadzi havanawo mugoni handizivi kuvarume kuti senyiyo iriko here kutoti vakadzi havana mugoni asi chatinogona kuita ndechekuti isu sevakadzi tinogona kungodzana chokwadi zvimwe zvinhu zvatinopika zvatinoona zvinoitika mukati mekurarama kwedu zvatinoona vamwe vedu vachirarama zvatinonzwa everyday togona kungozviadhiresana napachikadzi chingodzana kuti but guys pafeya chokwadi ka apa patinozvinyanya last time takataura nyaya yezvikadzi zvinonega
handitika zvikadzi zvinotaura zvinenge zvichibaya murume pamhanza apa zvichibaya murume pamhanza kuti ungangoti dii ndirove ndiuraini anozva unganditeti nichera ini ndiri madhuve ndine mamoyo ini ungandidini hapana chichitomira kutokwira pamusoro petebhu kuchamba chichitoitawo kuchamba chi pamusoro petebhu kuda kuda kutokanda majebhu handiti maona hatida kubva nemunhurume handiti mazviona so takazvitaura izvi tikati vakadzi miromo yedu tinowanza puri yepo handika tikabatawo futi kuvarume kuti mimi varumewo zvakare handika kana uchibuda mumba uchingoenda kubva wakuenda champion yekubhawa uchingosiya mumba musina chinhu unenge uchiti mukadzi uchinamara neiwana ipi handiona kana mukadzi wekutsvakira bamnini francis ungamuti waipa uchingobuda uchingoenda uchisiya usina kumupa chikafu uri champion yekumabhawa mumba musina chingu ungati akaipa mangwana takapabata tikabata nyaya yemashamwari kuti shamwari dzimwe unotaura nyaya yekuti unosvika pakudza shamwari zvinhu zviri intimate zvemubedroom secret yako ugoudza shamwari yao unenge uchiudza shamwari isina kana murume ugoiudza zvese handitika takazenge takuita makwikwi makakatanwa panyaya yekupfugama pakanetsa pandakataura kuti aiwaka baba vanopfugamigwa uchiva pachikafu pakanetsa zvikanzi hazviiti kuti pfugamire vakadzi baba nababa because makumbo anodi mabva anorwadza nevamwe kupfugamira murume kuti iye anoanzi zvatoitira varume zvakawandisa ivo vanotiitira chi handi tikati tiri kuda kuvabata tichasvika handi tichiri kuindirira mberi nhasi tinoda kumboudza neisusu vana mai pachedu handika takataura nyaya yekumuka munhu wechikadzi makuseni handika uchitotadza kutsvaira mumba uchimhanya kuenda kunodza bhururu zvawakaitigwa nababa nesuro kuti mumba munenge makatodaro koita vakadzi vari kuti vane varume handitika vanopiwa mari yese kune vakadzi vakadaro vari laki zvakadaro kuti mwedzi wapera anopiwa kadhi apiwa kadhi onzi kadhi iri inotenga chikafu chese chemumba mukunotenga chikafu chemumba asi tichavhura malaini kuti munhu wese akontribute kana kuti munhu wese apokane kana kuti munhu wese ataura zvaanoda handika mukunopiwa ningikiri kadhi kunzi inotenga chikafu chemumba handiti hanzi ndakapfugama regai ndipine komeni hanzi ndakapfugamira wangu akaseka the Diana because it was something new kwaari wanga usati wambomuitira handiti anga asingazvizivi umwe akati ini ndofugama padhogi ndofugama futi zvepakomupa chikafu aiwa bodo handitambiyoyo but zvakafanana kana uchipfugama padhogi pachona saka pachikafu ndoza nei kupfugama handi kwese kupfugama inoda kutenga nangokutaurira zvandodi zvandaida ngokutaurirai then ndovhura malaidzi modi motanga kufona handitika right wapuwa kadhi inotengera chikafu vana mumba chemwedzi murume anenge achitambira ka1 pamwedzi handiti hatambiri every day anotambira ka1 pamwedzi handitika iwe pagrosari unowana munhu akanotenga zikeke agotenga mamiti pai agotenga masoseji ekudla ipapo agonopinda pai agotenga hausati watenga gupfu wemumba hausati watenga mafuta hausati watenga mabasics maessentials ekuti pakati pemwedzi kana majomba pai pasina mari wakunomeka sure kuti chigari chinotenga izvi kotenga nekutenga zvinonaka variko vakadzi vakadaro handika murume mangwana vamwe vakadzi ndosaka nowanda waimusingapui mari nevarume because varume vakatokusarira vakakuona kuti kukupa mari iwewe kunzi onda kupa 4000 inotenga gosari remwedzi kuti pedze mwedzi tichidya handitika iwewe isede kuti unoya nehupu munhu anounoya ne 5 kg yehupu handika apa muri 5 mba 5 kg yehupu masimba ndika sadza haipedzi mwedzi handiwaona unotenga makeke ndo akazara mufiriji handika hauna kana kutenga kana beans dzekuti rega dzinde pastandy-by kuita kuti kana nyama ichinge yapera mufiriji ndodi tokwanisa kupata jega nebeans tikamboti mumwe musi beans tikamboti makumbo euku tikati chicken cheche tikamboti beef steak tikamboti mashort trips zvichingodaro handika munhu atenga kunomhanya kutenga zvinonaka vamwe vakadzi munozvinyimisa mari nevarume muchadzoka pana pamuchema kuti hanzi inini handipiwi mari nemurume handitika because murume wangu handipi mari izvo iwe haugoni kuti utenge uzive mabasics ezvinhu zvinodiwa mumba hauzivi chinangwa chekuti mari kana wanzi mari inotenga mumba kunotanga kwatengwa mabasics wozotenga hako makeke aya wozotenga hako zvinonzi zvimapaipai aya wozotenga zvimwe zvokuisa zvaunoda zvinonakanaka izvi handitika asi watenga zvinhu zviri essential mumba saka vakadzi vanoda farira zvinhu zvinonakanaka apa mumba kuti mupagadzirise kwete vakadzi vane impulse buying yekuti chinhu changa asiri mubudget munhu anoenda list yake zvakanakanaka achinda kunotenga zvanga achinda kunotenga zvanga asiri kunotenga wangoona vamwe vachitenga izvo naiye watopindirawo handimaona impulse buying akutotenga handimaona soro rako gamu but gaindipine ndingoita example kuti muone kuti zvinhu zvatiri kutauraka zvitoripo asi zvinhu zvokuti tikutaura zvinhu zvokunyepa uyo aripo gamu hanzi inini simeli I'm one of them ndinotofarira zvinonaka zvino ukafarira zvinonaka munin'ina usati watenga zvinhu zvemumba haninoona kuti murume mangwana anokunyima kuti kadhi tinonzi haugoni kushandisa mari ndichatenga ini murume pakuti ndichatenga ini manje paanoendawo namabhururu ake achinomwa handimazvoona unonokangamwawo kuti akati achatenga iye oda kuonererwa kubhawa handimaona
akuonekwa kubva achitenga mari iya yakati ndichatenga ini grocery akunopedza antimazvona achitengera mabhururu achida kufadza mabhururu. Saka vakadzi kana muchinge vapiwa mari nevarume please prioritizai, zivai zvinhu zviri important mumba, ziva zvinhu zviri important zvinodiwa mumba mako usati watenga zvinonaka izvozvizvi. Zvinonaka zvinodiwa tinodawo kupota tichidya zvinonaka mumuromo medu apo patitabata mari. Pachitanga watenga zvokuti chero murume baba wakati handina mari dzindatambira chikafu chiri mumba, chekudya chiri mumba, antimazvona. Right, hazvina zera zviya, chero kune vanhu vakuru mazera edu chechewo anotozviita ufunge. Anotozviita mazera chechewo kuti hachatopiwi mari nevarume. Kati murume anoenda hande itotenga gusari, tengai tione ndobhadhara ini. Anomaona because anoziva mukadzi wake kuti akangomupa mari chete unotenga maoster, unotenga makeke, unotenga maice cream musi iwoyo kunenge kune pati. Antimashona. Right, tobvapo yes Nina tobvapo anditika tobva tapinda pane nyaya yekuti imi vanhu vechikadzi anditika takati nyaya pamuromo ngaiite shoma. Anditika imi vakadzi munoziva here kuti baba vanopfugamigwa mubedroom? Munozviziva kuti mubedroom baba vanopfugamigwa? Munozviziva here kuti munopfugama baba muchitenda jagira kure mvura musiku pamunoenda kunovata paya jagira kure mvura? Isakadziso patakaita makitchen party ka musati machata moita taita anonzi makitchen party ayo usati wachata. Anditika woita kweti kitchen party inouya vanhu vese vakuru kudharawo kana zvakudhara mino mazanogara zvichiriko zvimakitchen party izvi handiti tichiudzwa kuti ndozvatinenge tichiita. Anditika ndakafara sezvo ndinochidzwa mama Deborah evangelist Deborah taura kuti nyaya yekuti vamwe varume anditika anenge achitori nemufananidzo wakakura waka picture yakapiwa achinda kunoroora kuti uchinda kunoroora this is what your wife should do for you, this is what your wife should treat you mumba. Saka chero kazoda kuti ndakuda zviri kwaari hazvione because ane mentality yakauya nayo yakaudzwa nevabereki vake. Anditi mashona kana kuti achikura handi mashona. Saka indati varume ava kana moenda kunovata paya jagira kure mvura unaro. Anditika woisapa jagira kure mvura tavikuka kitchen party yayi jagira kure mvura vategei baba vacho wepano woisa jagira mvura papinda machira paya. Imi vana mai vane system yekuti kwai baba ndivo vanotanga kundibata-bata kana vave mubedroom. Akakudza vana mai akudza kuti hamutangi kubata-bata nababa ndiani? Akakudza izvo ndiani? Imi vakadzi munofanira kutanga kubata-batawo varume futi. Anditika uchibata unoziva panobatwa murume wako ndio unopasa kuti murume wangu ndobatwa papi. Anditika kubata-bata murume wako panobata-bata aiwaka zvoita mutambo wotambwa. Anditika matamba mutambo baba wapedza kutamba mutambo murume anditika anopukutwa nani? Newe mukadzi. Toda kutiudza nechokwadi newe mukadzi. Umwe unodoona mukadzi rabadaro kuto unotofuratira watarisako. Anditika into isisimeli anditi sisimeli vanongutaura anditika vanotaura zvese. Anditika saka rekenyi kuti tichasvika pamvura tindei tichasvika pamvura sisimeli vari patipo panapa pakurayana nekuudzana. Anditika saka vaya vanenge vachida kutora maskichet nekuita sei it's up to you ndezvekwenyu patisi kutsurana nemabi yangu pano padiaries. Anditika this is meant for my diaries, it's not meant for people see my diaries. But kana uona zvakakodzera zvichikuitira mwoyo wako uchikudza kuti ndoda kudotora anditika conscience yako ichikudza you are free to do so. Chatongora mwari wako utongwinesi because ndezve madiaries izvi. Anditika but anyway ndo vamwe vakadzi vatachitaura vaya kuti variko vakadzi vakadaro vekuti unozvibvunza ndimai here kana kuti ndibaba vane unhu vanoiyo wavabeita even ndakakudza ngati unhu hwedu hwatinoita even masocial media hunotaridza kwatinobva nezvatiri whether uri munhu kana uri ghost zvinongotaridza zvauri nekwaunobva. It shows we don't need a fortune teller kana kuti hama dzako dzitiudze nezvakadaro unotongoona. Handika tova tatongoziva kuti vapi ava handiti mashona tosiya zvakadaro. Right, mutambo watambwa mba wapera mai chiregai kungoti rukutu mati rukutu kudaro mumba muya baba ndotsvaka kuti kuda chii hameno kuda chii mumba mawhite wipes aya kuda zvii handizivi zvamunoshandisa kumba kwenyu motora. Andika vakadzi vamwe vari selfish. Iye atopedza kudi kuzviklina atove bow. Anditika murume usiwa akadaro. Handimaona mai ndimi munoklina murume wenyu. Handiti mukadzi andiuri smart iwe ndiwo unoklina chi murume wako whatever zvamunoshandisa. Mai lili mbomira kudaro ndibvisa macomments mukataura zvinosisa ndobvisa macomments. Handimaona right moklina. Anditika murume wenyu waklina murume wenyu. Anditika murume cheche kana nyatsa kurwa basa unomuwana kujova. Anditika anojova kuti kujova nge muna mwakoko apedza kujova glasi rako riya. Anditika wotora glasi rako riya remvura. Anditika wouya naro. Anditika
glasi rako remvura wopa baba handiti isu kune isu machembere akaita sesu wotopfugama kuya kupfugama kwandataura kuya imedicine glasi renyu remvura baba iri maita moyo mutukwa zvirambe zvakadaro uri kutenda kabosera washandwa apa mukirawa mashandwa kaumu rumuda kutendwa handiti wotenda baba maita dhuve maita chimama mabhanzi ganda ravasikana manjenjenje wotenda handitika uvapa jagi ravo remvura vanonyatsa kufila kuti chi zvine kadhati kuti ya ndini baba votora jagi ravo remvura zvavo vonyatsokumwa handitika vonyatsokwa kuti vaseredzera vaita bo handitika aiwa muchivata handimazviona right tatsiurana ipapo kana iwe wangu ari mukadzi wokuti unongopedza ungofuratira wototi uchazvionera ndodha yazibonela kubva nhasi uchichinja maitiro handitika mvura baba vanotendwa maita shiri inobhururuka shiri yakanaka ine mavara baba vanotendwa vashanda basa mukirawamu handitika basa ravatenda uchaona kuti vanoita manyimwe mangwana chero kati ndinoda bhutsu chero kati ndinoda chii kana vachikwanisa vanokutengera ndinokudzai vanokuvigira chakukunyatsa kukuvigira una uchitaura kuti inini wangu mukadzi ndo varume vaya vamwe vacho mirandi kupei zvangu tipu ndo imwe varume vaya vamunozowa vachitaura kuti kumabhoo vakomenza ini madhairis ka ndo vamwe varume vanozonza vachitaura kumabhoo kuti ini hangu wangu mukadzi chero zvikaita sei I wouldn't trade my wife for anything tunhu tudukuduku twakadaro twaunenge uchiita murume iyeye handimazviona tudukuduku itkotwo tinogara tiri mufungwa handitika tinotogara tiri mumind instead yekuti achiuya mumba handitika vamwe ezvinezvi vamwe vakuita takuita bedroom courtroom inonzi bedroom handiti takuita courtroom mafights vana mai vasikana anorwiwa kusitting room uko anorwiwa kuhamene kudining room uko ndokunorwiwa mafights kana mopinda mubedroom handika izvi masini izvi hazvisiri izvo zvagwa handiti maona pana nai lana naye asimusapedzane masini ana kusamudzana munoziva kuti masini anoita kuti vanhu anounza bondi chero mumba imomo manga muine hondo handitika kana chazorohwa chikumba handitika chanyasa kurohwa chikumba mumba imomomo munopedzisira makutongoseka mukutoita kunge vanhu sinambovera magwa kudining but musabvumidze satani kuti abve nemi kudining room makatsama unopinda nemi kubedroom monorara makatsama kusvikira mangwana kuseni makatsama handitika makatsamusana bedroom kazhinji inogadzirisa zvinhu zvose handiti kana muchinge mapinda mubedroom gadzirisai zvinhu mubedroom nemutambo wekarati unenge uchitwa pai mubedroom handiti right tirimo mukati memba yemubedroom ana mai handiti vamwe vakadzi vanoti nezvibhaketi zvavo zvinenge zviri mabedroom zvibhaketi zvavo zvavanogeza ina hangu handisivi asi mumwe nomumwe anoita zvinomuitira handiti vamwe vanoti kwai tinenge tine zvimabhaketi vamwe voti zvimabhaketi mawet wipes handitika vamwe voti chibhaketi hachiiti handitika mumwe nomumwe unoona zvinomuitira kuti zvakamira sei nezvibhaketi zviya chiga kuti kana wamuka makuseni chibhaketi chacho chopedza rimwe zuva chirimo mvura yakageza zuro baba vanoenda muka vaenda kubasa vodzoka mvura yaichingovemo handitika mumba mubedroom imomo baba vazosvika pakutozoya votora chinenge chachiya vachitora vachienda kunorasa ivo waswera uri mumba handiti make sure kuti wagadzirisa zvinhu zvako zvomubedroom ngazvinake handimaona hanzi hazvinaki kana makatsamusana unenge usina inhema dzako unenge usina kuchirohwa kana chikaenza kurohwa chako chaiko mai mwana unopinda mutuni chero mama makatsamusana kudining chikarohwa chako chaiko ka baba imi vana baba zivai izvo kuti munorovawo muchiita zivai marovero handitika kana mama makatsamusana ukuka kana mapinda kurovera izvo kuenda kurovera tu handimaona rovera izvo kuenda zvokuti munhu anosekerera anokangamwa kuti wama amuchitukana kudining room problem kada munhu anorovarova zvingorovarova vanenge vangotsama hativazviona saka musainda makaningira makatsamusana toenda kunyaya yezvibhaketi please vakadzi hygiene zvibhaketi zvenyu ngazvinde kunoraswa kana muri vezvibhaketi handitika iwo mawhite wipes enyu get rid of them muchimuka vana mai nyaya yekuvata nemanight dress kana mupinda machiramu night dress rinopfekwa kuseni uchimuka madzimai night dress rinopfekwa kuseni uchimuka night dress harisiri kuvata naro paunomuka paya uchienda kutoilet makuseni uchinokosha mazino chizodzokera futi pambedha ndopaupfeka night dress rako handiti paunovata unovata uri birth suit kokuti ukadai ukatenderera kudai baba vanenge vachigumba nyama handiti ukadai baba vanogumba nyama handitika ukadai
kwai una mukadzi achikomblena kwai baba usiku hwese vamuka zvoita zvekutedza kuvata ndida kuvata vape handi ndizvo wakabvira kumba kwenyu here uchienda kuna baba wakaindira kumba kwababa ava murume uchu handiti zvisadzaraisira ive kumba kwenyu usave kusiwa ive kumba kwenyu wakaindira izvozvo ndozvasiko kumba kwenyu handiti ukavata ukadai ikatoguma ikanzi yasimuka vape kana vakati ndikuda wotendeuka futi wodai so yogumazve handitika yamuka vape kusvika varohwa mwoyo that way zvinolimita it limits kuti zvokuti vamuke makuseni vachinotsvaka vamwe vanhu vekunze zvinotolimita because vanenge vakaguta vanenge vachingodzvuva zvinhu zvavadi zvavanenge vawana kupi kubedroom kwakumba kwavoko but baba vakaita nzara vagara vachikomblena kuti ini kumba kwangu ndinotopiwa nemukadzi kana achida handitika kana iye achida ndopandopiwa munotuma vana baba kuenda kunotsvaka vana sister Bettina vatsvaka sister Bettina makomblena futi kuti murume wangu akanyinga murume uzoti haasi kundipa bonde ndiri kuita zvinhu zvanosangana nazvo even pano padiaris kuwhatsapp uko murume oti havasi kundipa bonde vanondipa kana vachirida iwe ndiri munhu wemurume panopedza 2 weeks pasina kupiwa chibonde saka ndingaida kuti ndiite sei murume yakuudza inini manje inde kuchibvunza komunin'ina koitogwa murume konzi mungozasimeli nendakaneta ndabva kubasa vakawanda zvandikutaura izvi vakawanda venyu makataura neni varume venyu kuwhatsapp apa muri kuzviziva zvandikutaura you know what I'm talking about handitika makutonga kuti makaneta zvandotaura zvazviya wakaneta 2 weeks wakaneta murume akasiyana newe mukadzi handitika unoda kuti anozviwana kupi zvinhu izvi oenda kionotsvaka sister Bettina unopiwa nasister Bettina handimaona odi opiwa murume ndiye woga anotenderwa kuvata akapfeka boxer short guys nemhaka yei murume ndiye woga anotenderwa kuvata akapfeka boxer short usiku mumba iwe unotaura musho uri bagwe zvawakabva kuita mudumbura mai yako ndozvaunovati wakaita mune mhaka yei chiti murume ndiye woga anotenderwa kupfeka boxer short kana apedza kuita basa rake ovata paya apedza kuita basa because mbavha ikapinda mumba kana kuti akawa movement handitika paachambotsvaka muzoti panotambiwa mutambo wekarati kana kuti wrestling kana kuti mukirawa kana mamai apedza kushandigwa bhurugwa rinogona kuwira uko boxer short yowira uko hanti panozombomuka achitsvaka kuti bhurugwa rangu rawirepi paanga achikava bhurugwa pai kana kuti boxer short handitika pamwe mbavha inenge ichitotiza saka kana akapfeka shoti yake unongoti kocha obuda omanya kupi kunocheka kuti chii chiri kudi chikuita noise uko handi mazviona saka ipapo tatibatsirana ipapapo muzoti kwai sei zvese zvinongofevha varume zvichingofevha murume akavata akapfeka boxer short handitika mbavha ikapinda unokurumidza kuti kwanyama odi otomanya kunoona handiti mazviona ipapo zvino kana kuri kuti anga bhurugwa anga kanda rawira uko rawira pasi pemubhedha paachambokotama achitokonya rawira pakati pemubhedha chida kutora mai mwana mbavha inenge ichitotiza handimaona imiwo vakadzi inandiziva vakadzi ariko mazuva ano nyangwe nisingachemberi tangozvita wani izvo zvamuzvipfeko zvemukati izvi tikutsiurana tichabata varume tikuinda kuvarume tichambotsiurana biya yedu vakadzi kandi vakakosha ndovati kutanga navo imi varume musafunga kuti mapunyuka tegai varume vamunoziva vose vauye pano vategei because tichafamba navo zvakare iko zvinoti chiri kumbabiya yedu chambodzana isu pachedu chimbotegai varume vauye pano vategei varume vese vamunoziva nga vauye pano tegai varume vese vamunoziva vauye pano notoda kuzovabata ngavauye pano ilive yevanhu 22 handitika right even mukati mebedroom vana mai handiti izvo zvazvipfeko zvatinopfeka chaiko mubedroom vana mai zvimwe zvacho ngatite tichigadzirisa mamwe mabhurugwa atinopfeka handitika mamwe mabhurugwa chaiwo atinenge tichipfeka mubedroom umu munoziva kuti varume vana vadiki vanongonakidzwa zvimwe zvinhu zvisina kana nebasa rese handitika aino kuti kune vamwe vanhu even uri munhu mukobvu handiti kune mabhurugwa akanaka mathongs aya ekuti unopfeka nenga nemalese kuti unolukawo sex chiro paunokurura paya handiona zvinhu zvinenge zvakarongeka handichimuona unoona mai vakarongeka mai mwana kunze uku vabva kubasa kurura neuniform yavo ichinesi vakanda uku zviri mukati chivhara ngozi mai mwana kuita kunge zishoti rakapfekwa mukatumu aricha appetizer varume da zvinhu zvino appetizer handimaona itawo kuti even lingerie yacho yaunenge wakapfeka iyoyo ive sex kune vamwe vanogona kupfekavo zvimalinjari izvo zvinenge zvine masoksi vanosungirira vanotenga zvemubedroom zvokusipaisa zvokusungirira varume nemacheni vachiisa kuruoko achishandira iye murume ari pakirawa aiwa izvo zvinokudzwa kana vanozvigona please itai tengai zvinhu zviya mudi mufambe nebhora
handichika ndokuti murume anenge akati mangwana makusena chimukaka anenge mindset yake inenge chikufunga zvandakaita madeko muzvandakaitirwa namadam kudheni madeko haana pfungwa yekuti chero pakapfura Belinda pamberi apa anotasa Belinda kuti chero Belinda akapfura kanaka sei andoti but chero ukanaka kuda wakanaka gwinyura kanaka kushe handi mukati nekumba kwangu kune zvinofadza zvikuru kudarika izvi zvisvo handika saka please itai kuti zvinhu zvenyu zvipfeko zvemukati zvirongeke nyaya yekupfeta makapfeka maovhorosi maleggings kana kuti une mwana unoyamwisa mwana oiswa pakati mai mwana baba apa mai apa mwana pakati mwana ndiye wotokurambanisai mwana ndiye atokosha kudarika mai nababa aiwa mwana unotogwa handiti orariswa kumucheto kuita kuti mai vatambe game yavo ipo pamunotamba game handika kana kutora mwana chako chaiko handika kutombomuwaridzira kana kuri kuti marume anonyatsoti wandei handitika hamuna kodhibhedhi yemwana unowaridzira mwana pasi zvakanakanaka woisa azishuteyo kusi imi madhairisika wowaridzira chi pasi mwana handika mwana odi mwana wovata handitika ndo zvinhu zvakanaka pamunenge muchishandigwa mukirawa paya tauraiwo zvimaswiti nonsense vana mai maswiti nonsense aya anongodiwa nyeperanai mubedroom muudza nawo zvimaswiti nonsense I love you daddy uchivaruma nzeve uchivadidi handimona uchivakisa kuseri kwenzeve uko uchivaudza zvinhu zvimwewo uchivaudza zvimaswiti nonsense handazvona unopedza zvichingoringa mupfungwa make kudai zvichingoringa mupfungwa make kudai even panoenda kubasa zvenge zvichingovemo mupfungwamo handimona zvenge zvichingovemo mupfungwamo saka itai kuti zvinhu kune rimwe mukadzi wekuti unoona chishandigwa ri pakira vanenge rangoti dzirikiti ngesidanda kunge munhu atsamwisiwa mamudzi iwe uri kushandigwa ri pakirawo sekererawo handitika uchitaurawo maswiti nonsense uchibata-bata uchidii kuita kuti mutambo wacho unyatsokufaya pamwe wenyu munoti kwai sex life dzemubedroom dzenyu dzakafa ndimi makauraya mega because kwamuri sex is now a routine yekungoti murume akati akakubata-bata kudai tendeuka idai zvapera handimaona hapana kana chinotaurwa hapana kana zvamunonyeperana hapana kana zvamunozevezerana hapana kana mutambo unombotambiwa hapana kungodaiwo zvatopera kungoti ameno ikoko mati kwai bedroom life yedu yakafa kana vamwe vozotaura kumagrupu kana kumachechi kuti isisi kumba zvikazodai moita kunge kumba kwenyu zvisiko but zvaimboveko zvakazopera handimaona because of handizivi kuti vakadzi nevakayei vakadzi itendenze kuti paunozvara mwana 1 wokutanga rudo runenge ruchiri kupisa pakazvarwa mwana 2 runoenda ruchidzikira mwana wechi3 zvadzikira kai wechi4 kwanzi mwana concentration yako yangove kuvana chete full time murume uyu hauchamutarisi unoziva kuti murume naiye mwana wako anenge achida kutariswawo futi murume wacho naiye muinclude palist yevana vako wakungoti vana chero kugeza kwanzi ndichaindepini chagoindepi ndevana vangu 5 ndakatodzika midzi pano munhu akazi takatodzika midzi ivana 5 akatozvidza takatodzika midzi ana kwachetenda because akatozvara vana 5 kana kuti zvimwe zvandichaiti ndezvinoitwa nemahurezvi handiiti izvi kuvarume anouya vanenge vachizana kumabha wako vanenge vari kauko kuti mukadzi masitaira zvozodai todai murume uyo achida kuchita mumba mai kuramba kwai handizvidi ndezvemahure handidi mazvava nepi mazvava kuhure renyu iwoyo murume anenge achida kutounzawo something new on the table kuti mai mwana kubasa uko kwata tichitaura navamwe varume kwai zvakati rega timboita kana uchigona kuisa musoro mufiriji handitika Burkina Faso yakadai so uko handitika muchiexplora do it handitika do it kana muchigona kuenda pamatable tops paya muchiita zvamunenge muchiita patable top do it handitika spicing up your bedroom life kubedroom ndokunese ndokwakakosha kubedroom ndokunese ndokwakakosha ndokwazvinotangira handimaona kudza murume anzi chingochiita upedzi ishuwa chipo ita upedzi davatai ita upedzi mangwana makuzova mumwe achitaura zvemubedroom makuti kwai kumba kwangu moto wakadzima hapana moto wakadzima ndiwo wakadzima moto kumba kwako wega ndiwo wakadzima moto kumba kwako wega ndiwo wakaudzima handika there's still time guys spark up that light moto yaya usimudzi usipake udzoke dzosa moto yaya mumba handimaona staira regai kungojaira kuti one day staira one missionary one fura one every day staira one handika mazivano kakungoti vakadzi vazhinji vave nenyaya tave nementality kuti hatisina nguva yekuenda pamaintaneti tichigugula kana kuona matv uchitarisa zvinobuda pamatv zvinizvi handitika uchidii nenyaya yekuti munhu akugara akabata foni handiti umwe anenge achitoti murume ari pamusoro mai mwana ane foni inenge iri apa
kana nchinyepa apa vakawanda venyapa iyi ndikutsika mugadzeni izvi ndikutsika mugadzeni meme vanhu vakawanda vari panapa ndimaya baba vari kuita basa foni iri apa nditi vanenge ndasaririra dei achipedza ndachinobata foni baba achingoburuka chete vanoita kutorashigwa uko handiona foni ndasarira papiri kwai ndingawana jusi rapfuura jusi ringandidarika handimaona kukoshesa jusi uchidza kukoshesa imba yako. This is a serious one. Foni dzauraya dzimba idzi, foni dzauraya dzimba, believe it or not. Foni dzauraya marelationships idzi, foni idzi. Mwoyo wako unenge uchingori kufoni. Baba uri kushandira mukirawa, iwe mwoyo wako uri kufunga foni kuti izvozvi nyaya yanganzi iri kuiwaya nabhubhu in 5 minutes. Baba vachingori havasati vatopedza bhubhu utochitaura nyaya dzese antimazviona. Baba vari kuzviona. Baba vanarume vazhinji, varume vazhinji havaite zvemafacebook. Handiti vanopindawo pamafacebook apo neapo. Varume vazhinji chechewo rume havaite zvemafacebook apo everyday. Vanopindawo apo neapo ngobrowser news vachidarika. Havanei zvemakuhwa, havanei chii. Zviri kuuraya dzimba dzemadzimai because murume anotanga kuona a change in your behavior nekuda kwefoni. Pote nesvika pakutsva wakabata foni. Mubedroom hauchakwanisa kuconcentrata nekuda kwokuti jusi rondidarika. Uchida kudongorera kufoni kuti chichapostwa chinyuwani, chichakandwa chinyuwani, ndosarira kumashure. It's up to you. Koshesa imba yako kana kuti koshesa foni yako, zviri kwauri. Asi mangwana rega kuzochema uchichemera vanhu handitika nezvinhu zvisingakupisidza kumba kwako, nezvinhu zvisingakubatsiri paupenyu hwako handika, because the internet iyi handika inogona ngofuma mangwana yakadzimwa handiti. Asi marriage yako urimo matove nemaproblems kudhara. You have created your problems already nekuda kwefoni idzi. Vana mai imbodzidzai kutora foni dzenyu idzi sometimes kuchinzi kuri kupisa handika kusocial media ikoko. Imbodzidza kudzima foni yako uise foni yako iyi utaure nababa. Umboita nguva nemurume wako, umboita nguva nevana vako. Imbodzidza kuti ndinoda kumbosarira, ndoda kumbosarira zvinhu zvacho zvinonzi kupisa iwayo, ndoda kumbosarira udzime uise uko. Umboita zvimba yako handitika. Imbodzidza kudaro. Munotokundwa even nemamwe masingles cheche ndoti kana vachinge vashanyirwa nemaboyfriends avo haumuone kana painternet. Haumuone kana painternet. Nyaya dzejusi dzavhiringa marelationship. I'm talking what I know guys. Nditaura zvandoziva zvandiri kudzira nazvo kuseri. Kana mungangoda kuramba kana mungangoda kudibha ndichokwadi. Communication amusisina mumba nenyaya yekuti unenge uchingori pafoni. Baba vachasa comment, baba vachati ningafonda here manziko here zvakamusha watonuza concentration because uri busy nefoni. Hausi kuda kusarira mujusi. Imba ndeyako. You choose what you want, either phone kana kuti ningi. Vamwe varume vakanguri vakudza kuti zvemafacebook izvi handizvidi. Facebook is evil. Kune varume vasingadi. It's evil visa. Bona andokudza kuti tingashanda paradza imba yacho handingabvise Facebook. Chakakosha chi imba yako kana kuti Facebook? Chakakosha chi apa? Relationship kana marriage yako kana kuti chakakosha chi? Kana kuti Facebook? Kana kuti WhatsApp group? It's up to you. But tangoti fure nebo. One day kana wako katanga muno kuti izvi enough is enough and chadi. Enough is enough now. I no longer want this. Guys, ndinotongoti alright, no problem. Guys, sara mchira na page renyu ndakurova pasi. Patakatamba pakakwana ndakwega. Because my marriage is much more important to me than Facebook. Hanimaona. Saka ndangoti chidi tipfudzane napo ipapapa. Hanimaona. Saka vakadzi kana muchishandigwa mumakirawa mumabedroom papa chimbodzimai mafoni. Visa pfungwa dzako kufoni uko. Umboisa pfungwa dzako pazvinhu zvamunenge muchiita ipapo. Handitika. Right. Mashitsi ngatinde panyaya yemubedroom. Mashitsi aya emubedroom aya. Handitika. Itriki yandakadzidziswawo ndichikura iyi. Mubedroom pamunoitamba mutambo wenyu uya. Nditi pane mashitsi pamubhedha penyu pamunovata. Munozama tawo mahomba aya anotengeswa nana Mr. Price, anotengeswa nana Edgar's, handi nana Truworth. Handika. You have your 3 towels dzaunotenga mahombe aya kuitira kuti usaramba uchiwacha mashitsi each and every time. Handitika kuti 2 minutes nhasi wawacha, mangwana zvawabvisa zvawawacha,
kusara mangwana zvawabvisa machiso wawati because pamunotamba game riya muchita mutambo wenyu yahandika pane zvinhu zvakawanda zvandakambutaura kuti zvinoitika pamubhedha papa zvinoteuka pamubhedha handitika zvokuti machisa mpesera kunhuhwa handitika nguva yakareba akagara kana nguva yakareba aripo zvopesera musina fresh mweya bedroom handitika tauro iro riya you take the towel put it down pambedha pamunovata mukwira pamusoro petauro renyu ndopamoitira gemu renyu pamusoro petauro kuita tauro riya unongorizvomura mangwana uri wachaonika antimaona uri wachaonika vana mai nyaya yekuisa mabhurugwa pasi pepilo bhurugwa unoona rakanzi pasi pepilo munozwa kuti bhurugwa choronhuhwa pasi pepilo kusaidhi kwababa ikuona rakanzi ndoko kusaidhi kwababa pilo umwe anotoita 4 mabhurugwa ari pasi pepilo ipapaya achikanga makubvisa achingoiswa pasi pepilo bhurugwa ngobviswa kudai pasi pepilo ngobviswa kudai soro rirechikuisa pasi pepilo antika apa unenge wasoro akaripfeka ndosvika pakunhuhwira baba wanza kunhuhwa musa wanoenda kwani kwasister Bettina wanoona kuine masheets esilki mafresh sheets antika anenge achinyatsonhuhwirira achidii mweya wotoita kunge wasiyana handimaona izvo hapana mweya wasiyana mweya mumwe chete but kungoti mabhurugwa ari kugara ari pai ari pasi pepilo handimaona fungo yakareba koita makadzi mabhurugwa ari kukandwa muwashing basket washing basket unoona washing basket raamai vasingaende kubasa rakazara nemabhurugwa ilaundry handitika inozowachwa ka1 pafortnight kana ka1 per week kana kupiwa musikana webasa kunzi wacha ndikutaura izvi because patakapindawo muSouth Africa isusu handitika tichita mapeace job takawacha tichiwachira vamwe vanhu handiti ndikurangarira mukadzi musikana yanondigwadzana nhasi kuda wakanga akapfeka skin jean rake ndokubhabhisa skin jean nepaint ka1 mai mwana rine zvitsvina pakati apa kwakundikandira kuti ndiwache nokuti nguva iyoyo anga ari ma50 rand ndikuwacha ndaida 50 rand iyoyo mai mwana ndandisina choice handimaona akatokanda akaisa munhingikiri muwashing basket mai mwana ndakanguwacha ndatisa kusaidhi kuwaidii kuti uramba hazviiti nokuti unenge uchida 50 rand iyoyo handiti mabhurugwa iwaya unowana arimo munhingikiri sisi vasikana ibasa choisa mabhurugwa amai vamedhem nokuti uri misisi murume zvinenge zviri mumeso imwe murume agonotaura varume vashoma vanotaura vamwe vanenge vakanyarara vachiona nyaya yeumisisi regai kubatira chinhu pamusoro sebhasikiti ndakambokudzai paunogeza chiinda nebedroom nependi rako ubva wanga wachapendi rako handitika wonika bathing room mako asi uroda mupota chirohwa nezuva handiti wononika ako panze woisataura handiti pakunika zvodhipenda nevamwe kana uchigara vega unogonongorinika kuti unyatsoorohwa nezuva rakadaro handika tichitsve mabhakteria sayaya but kana paine vamwewo muchigara makawandawo rega kuzononyatsorirembedza rakadaiswa parinenge riri parashuti wonyatsorirembedza rakadaiso kudai kuti vamwe vana baba vanorojawo mune dzimwe dzimba nyatsorikuriona worinika kunoku worise rakadaro woisa ukataura respect handiti yekurispekta vamwechi vanhu vaunogara navo pabapai handitika kuti vasaone zvinhu zvemukati because zvinhu zvemukati mako iwo zvinhu zvakakosha kuna namai vasingazivi kuti bhurugwa remukati rakakosha rinofanira kungoonekwa nemurume wako harifanira kungoonekwa nevanhu vese vese panze iko zvino izvi generation yaveko haichakoshesi handitika mabhurugwa aya haichakoshesi miviri yavo bhurugwa rina basa kwavari rinongoonekwa nemunhu wese wese handitika but ndofunga kune vakadzi vekuti right now murume akangoti pakaita mistake yekunzi panze paonekwa bhurugwa rake nechaungaka that will be the end of the marriage chirongwa uri mukadzi akanaka sei that will be the end of the marriage kune varume vasingadi handimazviona saka tadi kudzokera kumabasics edu aya takakura tiziva kuti zvinhu zvedu zvemukati zvakakosha hatisi chinhu chokuti unofamba uchingotaridza munhu wese wese kubva kuprivate party yako chinhu chakakosha hatisi ngachionekwe nemistake handimazviona zvine matsananguriro kwete kungoti chiite nome yekuti hai chichi vanhu vese vanotongoona varume vese vanotongo munoziva pfungwa dzavanhu vechirume hadzitani kumhanya nekutotanga kutoimagina nekutotanga kutoita pfungwa dzimwe dzakangoora pfungwa dzakangoora dzakangodaro handimaona obva tanga kutotanga kutoona zvimwe zvinhu zvisipo nokuti aona bhurugwa rako handi apa mumwe unenge une bekina fasi yakakura kudai handimaona une bekina fasi yakakura kudai so handitika mapfekero chaiwo bhurugwa riya rinenge rakadhinda vana baba vafungwa dzakatodhakwa kunze uko uri kunofamba uchinodaro andika fungwa kana mungave muchechi mungave pai havachagoni vakungotarisa vakutoona zvimwe zvinhu zvisipo mangwana moziva muchiti hanzi tarepiwa andika so vana mai chaivo even dressing yedu sana mai zvinhu zvakakosha it's very important andika of course yes varume vedu varume vari kumazuva ano vanotendera kuti pfekai zvinhu zvamunoda zviri sex zvakadai asi handifungi kuti kana vati zviri sex vatichisiya bhurugwa pashi
handika kana vati riri bhamshoti rako rakangona kana kauri kuti zvemukati zvava zvionekwi nokuti ndezvemurume wako chete handitika ndezvemurume wavo chete woripfekawo zvakanaka nokuti vamwe varume vedu vanototenga havana basa nazvo handika but ndikazoripfeka bhamshoti rera ndakati bhamshoti pendi yabudikira then panobva patoita problem patove problem ipapo andimachiona so zvinhu zvakangokosha madzimai kuti tiite right kutaura nyaya yemumba ka yemadzimai cleanliness mumba ndakataura nyaya kuwana mai nyaya yekuisa mapendi muwashing basket muchipa vasikana ibasa kuti vawache anyway amen ina handizivi kuda ndiri old school ndiri old school handirambi anomaona but zvaputsa dzimba dzakawanda idzi unoona baba mapendi ababa ari kupuwa musikana kuti awache mashits ebedroom ari kupuwa musikana kuti awache zvese zviri kupuwa musikana kubika musikana everything mai vanenge vakabhara fo mai vanenge vakabata foni yavo vari pafacebook apa uindi kubasa vari pafacebook murume ari kuona mangwana murume obva agaya obva ati saka ndakaroora musikana webasa ndiwa ndakaroora handina kuroora mai avo saka zvikangofananako saka is the same thing let me just ndijambira hangu musikana webasa ona mangwana musikana webasa akutodana nababa baba wakutotamba lulalula nemusikana webasa vana mai zvimwe zveti tiri kuzvikonzeresa tega tiri kuzvikonzeresa tega wanawo nguva yekuti iwe unombomira pasitofu uchibikira wega murume wako ini munonasa kuti maybe ndinogara ndiri panapa pafacebook everyday ndogona kuda ndai musikana wangu mukabvunza murume wangu hadye ane igauti makumbo hadye beef saka anodya chikafu chiri different from us everyday ende chikafu chake chiri different from us everyday chinobikwa neni chobikwa neni ndinotoya palive ndameka sure ndapedza kubika usali hwake pandosumuka panapa ndozomwenda kunobika kasadza kake kana kuti sadza rabikwa rinenge rangobikwa riri munhu wese no problem but usali hwake andoziva unobikwa neni chero zviite sei igaro ziva ndotouya pano ndapikana chisandopena 3 ndotomeka sure kuti ndaita hour rangu before ndokupedza kubika usadi hoho andimazvona ende chero musikana ndonyatsoziva anongobudisa mufiriji oisapo anoziva kuti hakuna habiki anotozviziva wanai nguva dzekuti murume uyu kaitira murume wako wega nemabhatani aya dei usingaprioritize munhu kuti murume ka dei dziva zvo dzakaparira kudhara kana dei vasingatisapoti dei ndisingasapoti kwini vasingandisapoti ini kuti itai zvamunoita because andoziva izvo vachitodzoka ndoziva kuti vari kutodya musai wabikwa neni wapedzwa wabikwa neni vanotozviziva bedroom yangu musikana wangu haizivi ndogona kumudana mumubvunze haizivi anoiziva kuiona chidarika kana ndakavhura dho hapindimo anodei hatsvairimo kana ndikasatotsvaira inini musi woyo hamutsvaigwi ndichatsvaira kuseni ndichimuka first thing ndichimuka makuseni first thing ndichienda kujimu ndichidzoka kujimu chekutanga ndisenda tsvaira bedroom angu ndichienda kunoudhana ndisenda tsvaira bedroom angu ndosenda make sure that everything is okay ndoenda hapindimo nokuti toilet inosukwa everyday ka saka ndo mune toilet yangu imomo bedroom angu imomo ivo zvavowo handizvipindiri ndichingozoona kuti kuri cleanwo zvakangodai vakadzi regai kutoti ndamuka andi chiuyai mundiwaridzire mubhedha ndamuka andi chiuyai mundicleanire mubedroom mako mawawanga wakavata iwe kumuka na11 wotodana mwana wevanhu apedza basa rese chiuya ucleane munhu guys handizvo mangwana wana musikana yakavata mubedroom mako nemurume wako wokomplaina inini ndogara ndichikudza basa remurume wangu sometimes nderizvo zvokuti ari unpredictable izvo zvinagara kudai kangona kuyana 10 handitika atoenda kana kune imwe site handitika kana kutoya eli handitika ndatopedza bika usaiwa ngekudhara sadza rongobikwa ka1 kutodyiwa zvapera handitika kana kuti dzimwe nguva ndomboita 2 days ari kune mamwe masites handimaona ndindoga ndichitotamba pemalife panenge achitoona ari kukwanenge ari ndichitoona ungatiwatching apa chitoseka andimazviona sometimes most of the times ane munhu anofamba dzimwe nguva kazhinji ndindiri ndega weekend chechaindi asi mukangoti muchitarise kazhinji Wednesday ndoguma Thursday Friday Saturday Sunday ndendinaye weekend pamwe pesa apa weekend because weekend kazhinji kachona asiri pa standby ndendinaye hamundioni palife ndosaka ndichisawo vamwe prioritize ivo vana vacho kuti wane nguva navo anditi foni varume vari kuchema nefoni idzi varume vachema nemafoni aya but kungoonesana ina ndisi kuti musaite zvamunoita kungoonesana handitika asi munhu nemunhu itai nokuitira kungoonesana ngatichei tichizvidzora ngatichei tichilimita handitika
zvinongana diaspora kusva kunonzi mamaid acho anoshandiswa zvokubhadhagwa amene zvinodhura izvozvo ndiwo ninge uri musikana wacho handichiona ndiwo ninge uri musikana wacho nokuti uri musikana auright unouya wobika kana wauya ukatadza kubikira wako murume wosvika wongobata muri kodwa patakaway every day murume anoda home cooked meal murume cheche vedu ava vechizimbabwe vanoda home cooked meal ndiye vanoda sadza nemuriwo nenyama ndio vanoda kanzidza nemavheji ndo zvavanoda zvakakura vachidyika kumusha ndo zvavanenge vachida saka vana mai ngatigadzirisei ipapo nyaya yekungozvikwindi kumuka une mudhu chawaitwa hapana kungomuka wakakwindi mhara kuseni baba wachati amai mam good morning mother madam mamudzu kune dhimoni remamudhu dhimoni rekuita mamudzu aya idhimoni pfugama zvinamatiri mamudzu aya hauna chawaita ona kuti imba yese musoni zoti shabhani akadzora mwandu vandotevedzera inonzi vandotevedzera mudhi yako iwe nekuti unenge wakangofundumara chete unenge wakangotongofundumara iwe ndione tomuka mafuna kadhaba example nekufundumara ndione yese nekufundumara chafundumwarirwa hapana munodzinga vari memurume kuti kumba kwayakuindiki kana mai vai vakafundumara vari mumudhu nhasi tichingotukwa imba yose chawangodai unenge uchingotukwa rega zvauninde kumabhururu kubhawa ndino mwana ndigozosvika kumba kwako yaleti kumabhawa kwako yandigozvotangira manje vononawo zvivana jeneti kumabhawa kuya muti kwaitsvaipa mamudzi aya itai muchinamatira mamudzi nyaya wana unguva yekumboseka wana unguva yekuita munhu akasununguka munhu asina mweya wechikwindi ichi bvisa dhimoni rechikwindi ramba mweya wechikwindi ramba dhimoni rechikwindi mukati mako imboitawo munhu akasununguka munhu anongoseka munhu anombotaurawo majokisi mumba vanhu vachiseka sikamaone kudaro mumba mako its never too late kana wanga usingazviiti chimbozviitawo izvozvo right tobva ipapo topinda nyaya panyaya yeshamwari yandakataura ndakasirira imwe point yandaida kutaura musi yekuti kune regai ndikupe mufananidzo kwedu kugweruko mafriends mabest bomba mafriends vari kuwirirana vachiwirirana kudaro umwe murume wakainetsa inyenga handitika asi achinyenga kudaro asaichengetwa zvaionekwa nemumwe vafurirana kwanzi kuna mbuya wandoziva handi unodi unogadzirisa puna vatorana vaenda kwambuya vaya handitika vasvika kwambuya vaya mbuya vaya vamupa mushonga zvikanzi mushonga uyu wosvika udi wozitemera mangwana makuseri uisa muchikafu handitika womupa achachinja vadzoka achidzoka kumba neshamwari yake yaya vaparadzana shamwari yakawana murume uyaya iri kuda kudyisa murume yakawana murume adzoka handimaona ndobva yati maindopinda mumba womuseini mushonga ndobva yatora mushonga yako wakupfekera pai mumuti zvikanzi ndozotora mangwana makuseni time anenge achigeza ndomuisira handimaona right mangwana kuseni murume akugeza handitika wamanya mutora mushonga wakapuwa zvena mbuya vaya handitika kuti achinoisira murume uya kudai so munozoti akawana muti wakaoma kuoma zvisina mashizha kana muti wakagona kuoma zvisina mashizha ko chichaitika pamunhu chichaitika pamunhu munhu aioma handiti saka mumabhururu zvamunoudzana nekunyengerana umu be careful ende chimwe chandogara ndichitaura disclaimer yandatanga kutaura ndichitanga kuta live inoindati munhu nemunhu unoita zvinokuitira kumba kwako handitika zvinokuitira mbako nezvaunoita usataura kana zvandiri kutaura zvisingakuitiriwe sena nazvo tora zvinokuitira usatore zvisingakuitiri zvinokuitira ndozvaunotora ndagara ndaisa disclaimer asi chandoziva mukuzve zvandataura kune vanobatsirikana nazvo kune vanoti apa papachita problem kumba kwangu maybe if I take this if I try this zvinogona kundibatsira handimaona zvinogona kundibatsira handimazviona zvinogona kundibatsira saka zvisingaiti unosiya because zvinogona kuita kumba kwangu ini zvinogona kusakushandira iwewe zvinokushandira iwewe zvinogona kusashandira inini handitika but zvinhu zvingori zviri trivial izvi zvokuti you can choose kuti apapa ya izvi kumba kwangu hazvishandi zvakadai asi izvi chindokuda kugona mbochidiwo ndiniwo apa handimaona respect nyaya yerespect ndaitaura kudhara ndikati vakadzi tinotaurisa ngati respect vari munoti kwanzi respect is end respect yavo varume respect is end
but respect varume vacho vanoda kupuwa respect handitika vanoda kupuwa respect varume ngati ndikuwabata ndikuwapedzisira nditi takutosvika pavarume apa handitika vakadzi nyaya yesmart iyo taitaura kudhara kwete yekuti makusema mauzogeza kana baba uzati 5 o'clock dzakushaya baba wakuuya ndipo unopinda mushawa kubva kuseni kusvika rivire unenge uchingori mumakuwa kana kugeza hapana chawageza kugeza chaicho kwahuna unenge uchingotenderera namakuwa ngatichinjei variko vanhu vakadaro hazvina kuipa asi zvakaipa zvana kuti nditaure ngatichinjei ipapo mukadzi iva smart mukadzi uonekera ndogona kuva wakashata kunge isu kudai takashata kasitora chatireka tozviziva takatashata zvakatosikwa namwari ndakatozviita ndikwanisa kuzvichinja handitika but ndinogeza mvura ndotamba nayo mvura ndinotogeza ichocho ndochokwadi ende handitonidi twai kudi handingazogeza nguzvo tine majinzi akasiyana handi majinzi edu ekuzvarwa nawo akasiyana handitika kuna mumwe munhu kuti akageza kudai so anonyatsoita ganda rimwe no isu datina izvozvo handika asi ndozvizivira kuti mvura ndinopinda iganda rangu ako rakangoipa handitika ifesi yangu yakaipa asi ndinodi ndinozvigezera handimaona ita mukadzi ari smart mukadzi anogeza mukadzi wokuti kwete kuti unoonekwa ningekiri unenge nemvere famba nemvere dzakazara kuchipisa kudai so mvere roloni inodzoka pamusoro pemvere makamboona roloni ikadzoka pamusoro pemvere apa yoita white yosangana nesweti yemvere yakuchipisa kudai musama muno kuti zvinenge zvakaita sei apagona kuda kutaura chiwiza maoko kudai munhu akadaro kutaura chiwiza maoko munhu yeye anomaona munhu ugadzirisawo hapwa idzi dzinogadziriswa iyo mimburo maitokwesha icheche pasi marima kuna vakadzi asingazvigonizvo kune vakadzi vanenge vachito rimwe dhimoni anemoziza reuchapa pasi peririmi chepe panokweshwa mukatikati merumu toothbrush inoiswa mukati umu uchikwesha seri kwenzeve uko pakati pemagarapa panovhugwa uchinyatsokupakwesha handitika nzvimbo dzakafanana naidzodzo handitika ende zvakare mukawana nguva nababa namai munopota muchigezana nababa venyu muchivakwesha muchivavhuravhura muchiziva bhodhi yemurume wako kuita kuti akanzi aita accident aparara unonoziva kuti uyu murume wangu uyu ziva bhodhi yemurume wako potai muchigeza nevarume venyu muchinovakwesha muchinovavhuravhura muchinovagezesa netauro musana uku nemiwo varume the same apa it goes both ways varume potai muchinotaura kuti muchigeza zivai vanamai venyu vakadzi venyu muchigeza muchikwesha muchivavhuravhura muchivashevha handitika kune vamwe vaya muchivashevha muchidididi ibasa rako iwe baba imi varume ipotaiwo zvakare muchitora even mapendi anamai even handitika even achinda kunogeza naro imboritoravo uri wache iwe murume umbori wacha umboti wariona riri bhatingi rakamirira kuwachwa imbotorawo wache woiwo isapa nemi varume hazvingorevi kuti makuitigwa zvese vanhurume because imimi ndimi misoro yemba handitika tinoita tese tichibatsirana pota uchitora bhurugwa remurumukadzi wakorero pota uchitora uchiwacha uchinonika mai vanowanawo bhurugwa rakawachwa riri apa handika there's nothing wrong mivarume one day kungoti saturday matamba kamaita mashandira vakadzi venyu handitika wombomukawo makuseni wombonoitawo breakfast zoti vamwe vazhinji amboni kubika vanhu vechirume wombonomirawo mukicheni handiti wongobikawo kabreakfast netray medhem ndakuvigirai tunhu tudiki tukadaro tiri kuputsa dzimba varume imimi varume vacho you're not even showing love, you're not even showing that affection kumadzimai enyu handimaona zvinhu zvamunofanira kuti muitiro vadzimai venyu handika ende vakadzi ava iko zvinova kuluza respect kwamuri vanhu vechirume because imi varume vacho nemiwo muno muchiti vanzi gumbo rinorira pano nderangu ini ndini baba pano handika ini ndini baba pano rangu gumbo ndo rinorira pano handika chandataura chinoita aiwa marriage is not all about that vana baba varume you sit down you discuss handika you are allowed to debate kusvika mawasvika pakuwirirana kwete kungoti chawatotaura iwe ndo chinotoitawa kungodai so ndo chinototaura vakadzi vacho futi imi vana baba vanopiwa mari nemi varume because sometimes tichataura vakadzi tikati vakadzi hamugoni kugeza hamugoni kudii anenge achigeza mwana wevanhu asi ari kugeza nemvura inenge isina sipo yako mari inogara padako inogara apa mari yako haugoni kubudisa mari kuti upe mukadzi woita kunge une chikwambo chokuti akwanisa kupa mukadzi anopiwa mari mukadzi ndiye anogara nekadhi baba zvinhu zvakarongeka mai ndo vanopiwa kadhi ndo vanogara nekadhi ndo vanototi baba muri kuda mari yenyu yemwedzi upkeep yenyu yemwedzi kuti munofanira nevamwe idorei mari yenyu ndo vanobhajeta because iwe murume uri musoro mukadzi ihuro inosapota musoro huro iyi haimiri pasina musoro ushu haimiri pasina musoro huro saka mukadzi anosapota musoro ndosaka muchinzi chinzi mukadzi musha mukadzi ndosaka chinzi musha mukadzi varume itai kuti mupe vakadzi venyu mari
mupe vakadzi venyu mari kuti vasvike pakutengawo. Unozonochiva Susan waona kurodhi handika because akapfeka bamshot. Mukadzi wako anokwanisa kutengawo bamshot akapfeka. Pamwe anotofita odarika Susan stereki nekure but haana mari yekunotenga bamshot. Siyai chizano PF varume chekuti ukanyenga unonyenga mukadzi handika akapfeka miniskirt. Wakombane that body kupfeka miniskirt but anonzi handidi mukadzi apfeka miniskirt unombayihure but uri kupengesana nacho china kunzi wakapfeka miniskirt. Varume ipapapa toda kuti tinyatsotaura mupagadzirisa. Kana waona chakanaka muna Georgina akapfeka miniskirt, that means chaanga akapfeka miniskirt mumwe unofanira kuchionawo kwandiri ndakapfeka miniskirt. Andika uchionewo ndiri mandiri kana ndichikwanisa kuipfeka ndi uchionewo chiri mandiri kwete kuda kundichembedza. Nokuti vakadzi vamwe vakadzi vari kuchembedzwa nokuda kwenyu vanhurume imimi. Varume ndimi muri kuchembedza vakadzi. Andika imi varume nyaya yechifugunde wapedza fugunde mwana wevana nemanidzi muri kuzvinzwa. Musafunga kuti ndataura kuti kwai vakadzi vasaudze mashamwari avo masikiresi emubedroom. Musafunge kuti vakadzi avaudziwa vanzwiwa vateereriwo futi vamwe vakadzi vachitaura kuti murume wavo wakazodai. Uchamuwana nabhuru wako mangwana ukazvishora. Uchazvishora. Bwana nguva yekugara nemukadzi ziva zvoda mukadzi wako. Ziva mumwe wako, ziva mabody parts emukadzi wako, ziva zvinodiwa nemukadzi wako. Kwete kungoita chijairira chokungoti everyday ndodai chingedaire ndodai kukoshesa doro, kukoshesa bhawa, kukoshesa shamwari vanorume. Kudarika mukadzi wako. Mukadzi haana nguva newe, hauna nguva nemukadzi. Hauna nguva nemukadzi. Kune wangogara kuna baba Mary ku next door. Kana kuti kune varume makadzi varume mabhachura. Unongoshora nyaya dzenyu mabhachura iwone mukadzi. Unozosvika nawo anokuroko une mabhachura iwe nemukadzi munenge mutaura nezve ipapo. Mutaura nezve. Chero ukanditsira vaEnglish face vanhurume ina zvisi kunzvo nditasa kutaura nyaya ndoda kutaura pano utongoitaura. Taura nemukadzi wako, wana nguva yekutaura nemukadzi wako. Wana nguva yekugara pasi uchiinteracta nemukadzi wako. Wana nguva yekudiskasa zvinhu uri pasi nemukadzi wako muchitaurirana, muchironga zvinhu zvenyu pamwe chete. Handika zvinhu zvinorongwa pamwe chete zvinowanzo machanzi ekuti zvinobudirira zvichiindira mberika there are 99.9 than chokuti unongoita wega mukadzi asingazivi. Nyaya yekuti gumbo nderangu rinorapana saka ndinoita yese varume ngaipfuure. Mukadzi kana mukadzi wakanodawo podi makeup zvinhu zvidiki mbopota uchimutengerawo poda yacho iyoyo uchiuya nazvo. Andichika uchimupawo mukadzi wako imbopota uchiti weekend cheche kana mari month yewakora yatora mhuri yako yombona nayo kana kuspare. Handika enene yekumila nezuku umbono vatengera pizza enene avo kutoledo zuku handika vambonodya chikafu wodzoka nawo mumba. Handiti varume kwete kuti everyday doro racho rekubhawa rinonaka everyday rekubhawa imbomwira mumba. Imbonotenga madoro ako youmwire mumba une mhuri. Mukadzi even ndisingafariri bhora but ndikaona kuti vari kumwira mumba chiona bhora ndinopisa ndechingogarawo ndichitarisa kudai because vaitira ini titakagara tisemba imomo chingoni chapedza ndatoziva kuti saka wo apo ndisina chandoziva. Handika kwete ngoti kwanzi bhora roda kuenda kungonoonekwa kumabhawa chete nokuti memuchionana namberi kumabhawa ikoko. Handika zvazvo zvakasara zviya vana baba onai mabhora mumba mune vakadzi venyu. Kana maenda kumabhawa kunoona bhora fambirai chimwisa driver yeambulance indaimuona bhora modzoka kudzimba. Ene mukadzi wako ngazive pauri each and every time. Imi vakadzi varume nyaya yekuti kana maita zvana mainini zvenyu zvimasmall house kunzoko munopa phone number vakadzi. So vana mainini vakadzi venyu vana masmall house enyaya munopa phone number dzevakadzi kuti apota chifonera vakadzi venyu kana chinda message kuti ndindi naye. Unongochida kuti adi kana audza mukadzi wako kuti ndindi naye zvigozodii zvigozoita sei. Imimi masmall house muripo futi pano. Kana muripo futi pano senai nekufonera vakadzi vemudzimba. Senai nekusenda message kuna namaiguru. Iva namaiguru futi senai nekutokonya nezvimasmall house mukatsvaka makondo mugomo munozviwana munomawana. Senai nekutsvaka zvinhu zvisina kuyamba menyu. Mumba menyu kana muine happiness maintain that happiness. Zvechihure zvikuti wakunzoko musazvitsvage. Handika imi vana mainini vacho siyarai nekutsvagana namaiguru kuda kuziva every movement yamaiguru kuda kukweda auya kuda kubvunzisa zvinhu zvamaiguru kana wavaziva ugodi ita zvokoko waunovata naye uyu siyanai namaiguru havana pavanokwana. Imi varume respectai mamarriages enyu. Siyanai nezvokutora mafone numbers enyu muchipa vakadzi muchipa magirlfriends enyu mafone numbers evakadzi kuti vafonere vakadzi venyu kudzimba chivasvotesa vachita sei. Handika munenge kufarisa kamuinako so vanhurume kekuti kana muchinge maenda kwana mariyawo Friday muzodzoka ine nemusi weMonday kana kuti neSunday makuda kuenda kumabasa. Handika
Maria because akatora phone number katokampa phone number mukufarisa anenge achingodza maiguru each and every move. Unoona mwana wemunhu afane stress ari one. Mutenga chitotumigwa chiziva pa kachinji zvinoitika ndezvokuti mai inonga chiziva movement rosera maiguru nepa vanotogara anonga chitovaziva but mai guru kachinji kacho vanozozviziva late kuti munhu uyu ndiani. It has to stop. Sena inazvo izvozvo. Respectai vakadzi venyu. Udzai vana mai kuti mukadzi wangu is no go area. Tanoita panapa kana waita kana wafunga kuti zvichihure iwe murume chiudza mai kuti zvomukadzi wangu is no go area. Sena inekupindira mukadzi wangu mugadheni. Hauhuri nemukadzi wangu unohura neni. Tingogara tangodzana ipapo. Saka garai mapagadzirisa ipapo vanhurume. Zvakare imi vanhurume nyaya yekuda unoda kungokurura bhurugwa rako ubva ungosiya ipapo. Kungokurura dai wosiya ipapo kwa mukadzi uyu. Mukadzi haisi slave. Haisi slave yako mukadzi. Ndikuti achetera kumashure kwako achinongana nemabhurugwa unenge wasiya namapendi achidi. Dzidzawo as much as this vanhukazi of course yes tichiwachira mapendi aya. Asi hazvide kuti ndiri slave yako ka. Dzidza kuti kana uchigeza munda nependi yako unowacha. There's nothing difficult about that. Hygiene is for your own good. Ndezvako iwe. It's for your own good. Ndezvako iwe. Handika pinda nependi yako muwashe munhu ngimu uyu mubathing room unowacha imomo. Kana zoonawo kuti ongwana unokawazoisiya ndozvitora undowacha. Handi kwete kuda kuita mwana wemunhu slave kuti yateve slave yako yekuti each and every time iwe ndowakutongokurira usiya ipapo bhusu achagotevera kuita kunge mwana bika anotera bva kudhouko sokisi bhusu hembe chii uchikurira zvakaita line munhu achiteverera achinonga kumashure kwako kuti waiya kukoshei. Dzidzai hygiene ndeyako iwe. Unoda kuudzwa murume mukuru kuti gera hapwa murume mukuru woga uziviwo kuti akwadzoda kugigwa. Akakuudza kuti dzevakadzi vega ndo dzinosemesa ndiani. Nedzevarume dzosemesa. Muna muchikwaikwai kuno South Africa kwanzi varume vakapinda mukombi unotoona kuti uyo muZimbabwe unotoona nezvaanenge ari majority. Abva pana basa ronyadzisa nditi wabva kunoita basa rako rekuvaka handika wasvika of course wakaneta handika maiwo pamhasunda kubasa vakusira umbure kuti ugeze chigeza kutoti handakanita zvona mangwana uda kubata nechina mangwana uchifamba chitora kuti mukadzi wangu ichapa iwe ndiwo unenge usikateerera haudi kupinda mumvura kuti ugeze. Zvikuru sei varume gadzirisai nyaya yebedroom. Vakadzi havadi zvinhu zvenyu zvamunoita wedhongo havazvidi. Vakadzi havazvidi. Zamai kutamba nevakadzi venyu. Tambai navo pasi petsoka apa. Tambai navo mumazamu. Tambai navo pai muchitamba navo muchitamba navo kusvikira wawana yamunoti G-spot yacho iyoyo. Antiona tamba naye mwana wevanhu. Umusiye wakagutsikana. Kana muri kubasa mivarume ikoko wana kungo madam I love you. Madam zvamakanditira madekuka it was excellent. Ingopawo mwana wemunhu compliment vanhurume. Hamufi. Sendawo compliment naye anodzoserawo back. Compliment iri kungobasa ngoti madam I miss you. I love you so much my wife. Anotozvifarira murume mukadzi izvozvo. Zvinhu zvidiki izvozvo anongotozvifarira. Zvidiki izvozvo anongozvifarira. Varume kuna mwe vakadzi andochema nenyaya yekuti chero kutelezi chaiyo unoda kuflashigwa. Munhu wechirume uchapa po unonyadzisa. Munhu wechirume unenge uchitonyadzisa. Chingoredza kuflasha toilet. Varume imi pamunoweta papa nemunenge makamira. Ani munenge makamira muchiweta pamunoweta papa nemunoweta muchita wiwi yenyu makamira dai. Saka wetika inogona kupfachira chine pamusoro pesiti papa kudaiso handika. Mune matishu mutoilet mamunenge muri mutora matishu pukuti pamusoro papa painda wetiya yawo pukuta kudaiso uflasha zvoindi. Kwete kusiya pakangoti jacharara weti kuti achazvionera chachipukuta. Ani islave yako here mukadzi. Futi muwape mari vakadza. Muvarikisewo musoro. Ndakaona chimwe chiposti yamenoko ndakachiona chemusmallers aivhaira so pa Facebook apa. Kune rimwe group achiziti kuma smallers very big house here. Achiti my group futi makaura ndakutora ipicture. Akakaenda mukadzi akarikwa carrot yakanga yasara 4 lines. Kumukweso kwadunduka achiti 3 months munazvo ndichakupai dzimwe 2 muchinazvo. Vakadzi vanoda kurukwa musoro vanoda mari vanoda kugadzirwa musoro vakadzi vanoda kuchena. Handiti chero ndikawa kuti nhasi pane girlfriend ndimbonyari kunaiti kunomirawo paside ndichitera kuti ndini madam acho mangabati chi because ndinenge ndakarongeka but mukadzi anozvitarisa anozvidzikisira agozvisa kubva kumusoro kusvika kutsoka kuti because mari yacho hausi kumupa saka unoda kuti aiwane kupi hausi kumupa
varume shandurai unhu wenyu. Even addressing your wives, hapana munhu akamboti kukwidza voice nekubhonga nevoice rinenge reshumba ndokuti unzwikwe kuti uri baba mumba. Unogona kungotaura nevoice rako rakanaka mumba, andika muchitotaura nyaya yenyu zvikatongofamba, kwete kuda kugara uchingotyiwa kuti medhema vakona chibudikira pakona pakadzwa mboda chitipaketa shumba yauya mewe. Vana vanobva vamhanya kuenda mumba chapinda pasembera pinda mabedrooms avo, shumba yauya kungopinda mumba munenge chingori challenge chite mumba munenge uchingohumana left right and center chingoshaudha left right and center. Vana ngavati vakaona moto baba ichisvika pakete ngavamhanye kuti vauya vovhura gedhe vauya vachikusumudza. Vana ngavaite free kutaura even nadhedhe vavo chero vangave vasikana, kwete kuti vana vanotiza iside kuti vamhanyire vanorova opposite direction vachitiza kuti shumba yauya, because unoida kungodzvuva. Makakura muchiziva kuti kwai ndozvinoita varume, ani ndozvaitwa varume vakudhara, wakura chinguzva ndozvinoitwa varume izvozvezvo. Taudza vakadzi vangu kuti vakupfugamire vachikupai chikafu, tazvitaura wani pano. Tikati vanokupfugamirai mumabedroom 1, tikati vanokupaiwo mvura dzekumwa 1 mumabedroom achikutendai. Saka iwe unotedza nei kuti ungotaurawo zvakanaka, ungoitawo zvinhu zvokuti vanokufarirawo uchiuya kumba, vanosvika vachingoti dhedhi vauya. Andimaona dhedhi vauya. Verengai comment. Hanzi we had a visitor last week yakauya kumba kwedu ikasiya isina flusha toilet, saka I wondered kuti kumba kwake anozoita sei. Imagine ndozvo wakatoona unhu hwake ndozvaanotorivi kumba kwake. Kana achienda kumba kwevanhu achisvika asingakwanisi kuflusha toilet yekumba kwevanhu, kukuzodhe kumba kwake, kuzodhe kumba kwake. Idzo sex dzimi varume mboitirewo malaiti akalaita. Sex yakona ngoti everyday muda kudzima malaiti, kumanya nodzima malaiti kuti muite bonde. Imboita ibonde iri malaiti ari on, muchiona zvinenge zvichiitika. Nemiwo varume muchitaurawo masiti nonse zvinhu dzavakadzi venyaha. Handiti kwete kungoti iwe nokuti wazvisatisfy wadai zvakanaka wa one day chero medhema chikupukuta iwe baba mbopukutawo madam. Zvonakidza kuti aiwa madam ndoziva kuti imi ndimunodai, nhasi ndini regai ndimbodai, regai ndimbodai. Zvongonakidza. Vakadzi vanongo zvinhu izvozvo vanotongozvirezvo. Unozvipiwirwa respect zvinhu zvidiki izvozvo. Unopiwa respect inoda kwezvinhu zvidiki izvozvo. Madam ndozati everyday ndini unoita jitire kupukuta, nhasi ndini unzai kuno ndizvo here ndagona here uchiseka. Handiti mazviona uchiseka. Nyaya yekudla kumaraini moya kumba muchiti kwanzi takaguta chero usina kuhura medhemu anenge tofunga kuti kune medhemu ipo pasina. Inzwai kuna Helen, hanzi muswa ndinopukutwa I will die na Helen. Ndipine this comment because hatozvizivi Helen izvi. Ajaira kuti iye ndiye everyday anongodaro. Baba vacho kana vari panoka chimbochinjaiwo, chimbopukutaiwo imi medhemu, chimbopukutaiwo medhemu renyu. Malaiti haadzimwi, ngakumbowana nguva yekuti light haridzimwi munonyatsa kuona namafacial reaction aya, muchiona namabody reaction aya. Imboita idhere kuti hamudzimi, munenge muchiona muchazoya mugozanifonera muchindikudza mazuva, mugozanifonera muchindikudza 1 imboita idhere kuti you don't switch off the light, rinenge riri on. Muzonifonera yenyuka muchimukadzi andifonera sachidza kuti ndakaita pfugama isisimenika ende ndafara sikataende tiwekuti hanzi murume wangu akati wazviwayo wadzidziswa nani wazviwanepi iripi dhairis kukwamusukura muri kuya ndipinzewo kai ndamupinza ndikati watozvilimita zvina uchagona kukomenda ukasununguka zvawaunza murume. Imbo muchanzonudza ari on malaiti baba vakisa kuona medhemu vachishinya fesi kudai vachishinya fesi kudai vachishinya ndozvavanoda varima imimo muchinyatsa kuonawo. Animona zvinongoita 10 on so tumwe turuso imbozviitai mugozonifonera muchindudza antimazviona. So indangoti ndingodaridzawo napa mene tipano pandasiyere kana ari paroda kufona chiwedzerawo anditika hanzi a way to a man's heart is through the stomach. Vakadzi dzidzai kubika, magurupu awanda anodzisa kubika bediwe. Uko wapinda mumba medzimwe dzimba kuwana makabikwa machubwi chumburu unoshaya kuti zviri kufamba sei. Vakadzi ngatitite jenewo magroups ekubika bikai. Tichitarisa kuti zvinobikwawo sei kana patisingazivi wanawo unobvunza ndoda kubika chakati ndobika sei. Haikona kungobika mazimvura. Handitika kuitira kuti varimo vachinoda futi izvo zvinonaka. Handitika kana ari pada kuwedzera kana kutapudza phone iyo iripo namba munayo phone. I'm just going to take 5 callers. Tobva tapedza.
kana vari bada kuwedzana pasina kana varipo vada kuwedzana kudi 5 callers we are taking 5 callers for 9 I hope ndabatawo 2 or 3 chete 2 or 3 chete varipo vanongawo zvavanongawo 2 or 3 I hope varipo uyu ari kutooffa kuti nasisi Maria hanzi nasisi Maria inini I can cook vanoda zvavo kuti kudzidza uyai kwandiri ari kutooffa kuti vada kudzidza uyai ndikudzidzisei kubika ushu you can go and ask for my recipes kuna Maria handiti you go kuna Maria utaura kuti sisi Maria ndobika fish how can I cook the best fish ndobika sei vari vana vagumbo chitova handika wechitova kitchen ari pano padiaries mudiaries ari pano mukangomindira kuinbox kuyaka kuti chitova ndinoda kubikawo kati mapronzi ndipo recipe anokupa anozviziva zvokubika bezvi kola hello muri sei kola tiri right mushe moda kutapudza here kana kuti moda kusubtract inini ndoda kuwedzera pamasirira pavarume pamagirlfriends apo varume kana vaita magirlfriends avo vane system yekuti anonoudza girlfriend weakness yemukadzi wake then the next thing girlfriend yotanga kutokutuka nazvo ende unobva watoti zvimwe zvacho unotonyadzoti ichi chinenge chiri chokwadi ichichi because mune makambotaura nezvazvo kumba kwenyu oro zvinhu zvine zviri chitonetsa saka ipapo varume ngavagadzirisewo ipapo ndo pandachida kungogadzirisa otherwise zvimwe zvese matibatsira tadzidza nevarume ungavapota vachingotudza kuti masweet nothing vakadzi zvinhu zvinotiita 10 on zvinhu zvidiki hatimboda zvinhu zvinonyanyodhura kungonzwawo munhu akangokuti I love you I miss you paya munhu ari kubasa zvinhu zvinongonakidzawo manje mumwe munhu ukatomuti I love you unobva wangonzi aho okay utoshauza kuti saka ndatadzei apa kudza umwe wangu kuti I love you ngavavewo romantic ombichana so varume ndo zvandaida kungocontributawo. Amen. Thank you very much. I hope varume muri kuteerera muri kuzvinzwira hanzi vakadzi vakuchema vari mudzimbanzi musatore maweaknesses eduwo munhu wese ane maweaknesses ake munhu wese ane sisi Maria mundibate kuinbox tironge nyaya yekushoyi sisi Maria ndibate kuinbox tironge nyaya titewo cooking show pano padiaries handichika muuya nemarecipe nyakasiyana everyday tichibikawo tiri kumba imi muchibika muri panhingi penyu palive apa tichiteedzera handichika totodawo kudzidza kubika uko handichimaona hanzi maweaknesses edu musaudze magirlfriend edu because tinenge takutukwa nazvo handika zvimwe zvinenge zvizati chokwadi ichi munhu akukufonera chikudza handiti saka ndatitiudzani saka makozi ndavhurira mese varume nevakadzi mese both varume nevakadzi vada kufona ngavafone wese anoda kufona kana une zvauda kupokana nazvo yapokane kana une zvauda kutsigira kana kuwedzera zvauda kutsigira sisi Maria thank you very much tasingadozi tine mashefu panapa uyaiwo todawo cooking show pano tokupai slot mogara mangoti veduwe recipe zvinitenga izvinizvi togara tatenga zvinhu izvozvo ndikuchauya live musi wakati tetiripo tichitoona tichitotedzera tasvika panguva yekuti ngatidai tichitobika tiri kudzimba antimaona so it will help even isusu vakadzi vekuda makuhwa zvinototibatsira makuhwa nita mashoma varume andita makuhwa mashoma andiselina foni ai pane imwe foni ka hello madi kufona pane imwe foni iyi inonetsa iyi ndoiri kuti zviriyaya but ameno regai timboitrai tinzwe taurai tinzwe maswera sei ndachida kuti matipedzera masports mabata left right and center asi ndinoda kungokomenta kuti pamafoni apa pamafoni kana nesu vakadzi vakuru mafoni anetsa mudzimba zvokwadi unonzwa baba vachiti hausi kutombonditeerera nekuti ini ndiri kutoita problem yefoni I'll be honest nawhatsapp nana facebook hatichapi kana wakataura imwe nzeve inenge ichinzwa imwe nzeve iri kufacebook nekuwhatsapp unonzwa kukomenta kuti you're not even hearing what I'm saying. You're busy on your phone. Saka mafoni ndodavira kuti vakadzi vese 99.9% tanga tiri pachirongwa apa tiri kuita problem yefone although so many people not want to admit. Saka ndachida kungopupura kuti mafoni anetsa ndiri mukadzi mukuru stereke asi foni ndanetsa nenyaya yemafoni.
Amen. But thank you tanzwa zvamataura apatorina chekuwedzera kana kutapudza but mabata zvese. Aiwa, thank you very much Kola. Maita basa mama. Okay. Alright. Right. Vauya neconfession yavanzi nipa phone inondinetsawo. Phone inondinetsa zvisingaiti nyaya yefoni. Munhu anosara taura oga ndangoda iziso zvona ndichareva zviya. Ndozviziva because varume vawana kucomplain. Varume vanzwa nekucomplain nyaya dzemafoni. Mani maona. Because most of varume havaiti zvokutedza maguwa. Havaiti zvokutedza maFacebook. Antika that's why varume vakawanda we don't even know their husbands. Vakadzi vakawanda tizive varume vavo. Because varume vacho havaiti izvozvo zvekuswera chidzana nemafoni kana kuti vanenge vari pamaTV kubhora. Handi maona. Avaita mistake here kana kuti. Vakufana nevideo call. Vaita mistake. Handi maona. Right, get to that. Kola, hello. Hello, Kola. Hello, Susamani Ndebe. Muri say Kola. Andiri bo. Ndati ndimboshewa kana notifications kwangu. Saka ndanchimbofamba muchitaura kapa ndatozotombofunga nenyaya yepakurwara mudzimba umu kuneglecta varume kana vakadzi tinoneglectwa kana mwako akurwara. I don't know what's going on but ndo zviri kunyanya kuitika zvinenge zvakunzi hano chimbofonera nhingi hama yake nezvandikunda but tiri kukanganwa kakuti patakatorana network. Alright, madzoka manga network yakaitisa. Yanga yakuita mayas network. Saka pakurwara pasisi medica tiri kuona vakadzi takukurumidza kuneta especially isusu vane vakaroorwa vechimanje manje ava tiri kukurumidza kuneta kubatsirana nemumwe wedu kana arwara. Ende munoziva kuti kurwara ka chinhu chinenge chatokuwira iwewe as a wife or as a husband unofanira kutomira nemumwe wako all the time. Itori basa rako rekumugeza mumwe wako, kumubatsira kupfeka, kumupa attention at all times regardless kuti uri a working wife kana kuti zvimwe zvinotoenda aside otoatenda kune mumwe wako. Asi kunyanya vanhu vechirume vari kunyanya kurasika pakubatsira mumwe wake kana arwara. Ende kurwara isusu vakadzi panobata futi netime yekuti mumwe wako kana kuti azvara zvezve isusu vakadzi network iri kuda chitiza. kuti irresponsibility yako as a spouse yokubatsira mumwe wako kana arwara. Haisi tanga kusema kuti because kurwara kunosvika pakuti murume anogona kutozviitira mess, kutozvimamira chaiko nekuzviwetera. Vasikana vechimanje manje kavanongofunga kuti when you are in marriage it's a bed of roses. Varukangana kuti kune kurwara. Nevarume vacho vanokangana kuti mumwe wangu anogona kurwara anytime. Kurwara kakwaapplyiwe kuti nhasi ndiri kuda kurwara zvinongouya. Saka as your spouse, as your lover, as the person wawakachuza kuti I want to spend the rest of my life with ka unofanira to be that support system patime yekurwara. Ndo paunoprova love yako towards the spouse. Kuti how deep is your love towards mumwe wako. Mune zvakaipa zvacho nezvinorema zvako kuti rudo rwako rwakadzama uye wakadzika sei towards your spouse. Saka nandati ndiwedzeredze ipapo because ndakambosangana nazvo zvekuti murume anga azotoshayika nemumba macho ati haizvi zvandikunda but then munhu anofanira kuziva kuti
zvinolula nekutya nepanobatikana nematambudziko ekuti unototi nhai Mwari kozvakubva nepi. You know what I mean, huh? That's when love now isina panogona kuwanikwa kana kuti nemari chaiyo unotoshayika kuti mumwe wangu ndomubatsira sekuenda kumahospital. Love chaiyo chaiyo ndiko inooneka ipapo manje kuti how deep and how much does this man or this woman care for me. Kwete kuti kai madzimai machata maita mawedding takururudza taita zvese kana zvadzimba woda kutiza kuti haini zvandikurira hama dzacho dziri iwe ndo watohama yake yekutanga kana mwako arwara kana atoti kana murume chaanofanira kutozvidza kuti because tikarwara kune kwenda period handichakwanisa kuchinja pediya anondichinja ndiani unotsvaga sisi wangu kana mukoma wangu kana kuti tete wangu kuti andichinje pedi ibasa rako kamurume wangu kuti undichinje pedi handichakwanisa zvadzimba handichamubedi. What next? What are you going to do? Are you going to stand by me or you're going to run away or uchaenda kuna small house? Ndo saka munoziva kunetsa kwedu isusu vechimanje manje tinofunga kuti marriage inongotacha zvakanaka chete nolula zvakadzimba zvacho tiri kumidza kuzoda kuzvitiza ende vamwe vakadzi tinotoziva vamwe vakadzi vakatotiza murume achirwara kana tabatwana naTB kana nana chii kana makensa chaiwo ototiza otonokemba kune chikomba vamwe ototizira ikodhoni ikoko kana otizira Zambia kana anyway because zvadzimba. That's when you realize now kuti rudo chairwo ka pampasina rudo runofanira kuratidza mune zvakanaka mune zvakaipa zvinodzimba nezvakapfava ngatimirene maspouses edu especially ndakamboona shamwari yangu akaneglecta murume wako kusvika murume akunuhwa mumba. You understand? Hama dzacho manje nawo vakutosha kuti zvinotodii saka spouse iwewe mabatiro aunoita mbolipopi yako iya zvichinaka ka oziva nekuibatawo kwacho kana zvadzimba oziva kuigeza oziva kusheza because kurwara ka haachakwanisa kuzvisheza wavo vanoti anozvisheza ega anozvisheza sei kana arwara anoibata seshezi yacho iwewe itori basa rako iroro itori basa rako rekuti akatodhota wotomupukuta mumwe wako wotomugeza wotomukundiwe rato basa rako. That's why ndinorespekta seri vekudhara vaya vano vairespecta that issue inonzi till death do us apart through sickness and health. When you decide to say kuti uyu ndewangu dzamara kumberi uku dzamara rufu rwekuparadzana no way you're standing when you're making those vows. Usangoita kuti umutora mapicture moiposta paFacebook nepaInstagram oti ndakawedha at a wedding. Marriage is deeper than posting on Facebook and Instagram. True. Kune kunetsana muimba. Ini nangu I wanted to correct you pamanga muchiti kunetsana munonetsanirana mu sitting room. I don't know, correct me if I'm wrong, but I believe kuti better, especially mune muri better muargue kubedroom kuti vana vasazive kuti mai nababa vari kurovana. Isusu kukura kwedu taitoshama kuti tatomborowa waitobvunza mama kuti kombonje hamunayo paziso kuti ndakadhumira magetsi aenda. You know what I mean? But dzinenge dzakatimbana mubedroom baba namai zvichikiyana zvekukiyana zviya isusu vana tanga tisingatomboziva kuti vanhu vari kuita sei vari kukiyana at the end of the day because it's secretive. Vana havafaniri kuziva kuti mai vari kukiyana nababa because mudzimba umu, as I said, it's not all about us roses. Kune kunetsana muchakweshana muchanetsana muchadzipana but ngazviitire away from the faces of the children. You understand? Lula inonakira kubedroom. Arguments ngaisolvwe kubedroom. Kunetsana ngakunetsana kubedroom. Haungati baba vaneta ane mastress ekubasa ane chichi whatever is going through. Wangowana ka WhatsApp message hawangaona kusena akaenda kubasa. Achikosvika padhota iwe uya wako wakunaka nawo kids vakadzi papo hide closed doors. Kuti nazi dori vari kukirina mukicheni woziva kuti nhasi zvamusana tsuro nembwa neve panext obva vanzwa kuti nhasi chakachaya nhasi zviriko nhasi iriko yese wototanga kudongoreka pamamhundo. Decide to resolve your conflicts behind closed doors, away from family, away from friends, away from children. Resolve your conflicts. Kana zvazonetsa, learn to consult
elders vane experience in marriage kwete kuenda paFacebook oti murume wangu haasi kundirova bonde zvakanaka saka ndodini. Facebook will not solve your issues. Go to marriage consultants vemumhuri traditional havanzi panonzi kana muchirorana pane vanokansela traditionally vekuchechi vechichichi. Those are the people you need to consult. Kwete paFacebook. Facebook will not do anything. If anything, they will even go deeper, search kuti even ukatoenda nehide hayo. Vamwe they've got all the time and energy kuchaga kuti ndiwe ani kuti vangoziva kuti you've issues with marriage. Facebook haisolve my marital problem. Of course, I am not totally writing off Facebook. Kune two things inogona kubatsirikana, but there are certain issues you need proper guidance from proper counselors or from Anuvemuri. You cannot go with marital problems to your next door friend because I was every day. Arikuchira nineseki yaonochaiwe anenge achitonamata mumwoyo make kuti ngazvipere ngazvitokweshana ngazvitosvika padivorce iwe uri kufunga kuti achandihelpa shamwari yangu. That will not work. Let us learn to consult the right people when we are faced with challenges muma marriages edu. And when you're having issues with spouses, and the biggest mistake yatinoda kuita isusu vakadzi ndinonyanya kubata kuno vanhukadzi. The biggest mistake yatinoita isusu kumhanyira kune hama dzedu. Yowe ovhoita kunga upenyu hwese hwatopera kunga watourayiwa. Inini honai murume uyu zvaandiita azondihurira azondiita sei. Mangwana muchaita kiss lavi I love you to death moita lula yenyu modzokerana. Your family, you will not be able to mend those cracks you've created by telling your spouse's weaknesses kune hama dzako. Imimi muchadana naka. You work out zvinhu. But with your family, are you going to go back and mend those cracks that you've created with your own mouth? And never tell spouse's weaknesses kune hama dzako. Because amunojokerana husband, between wife and your in-law. Those are the teachers onyanya kuona conflict between in-laws. Because hauna kubata mukama, hauna kubata hana. Wakamanya kuti ndarwadziwa saka the whole world should know kuti ndarwadziswa inini. Especially kuna vanhukadzi isusu, we should learn kubata hana. Isusu takasikwa in a way that if we could go through labor, you understand what I say? What I'm saying, Sisime. We have given. We have naturally. I don't know how it is, but naturally, marakatipa moyo murefu, marakatipa patience. And this was I know it's not 100% wakati, but most women marakati blessed and patience. Ne moyo murefu. Antimanzo. Saka wachi batana. Be mature. Usapinde mu marriage in the name of posting Facebook and Instagram. That is not marriage. That's not what marriage is all about. Marriage is really, really deeper. Saka zina kuti paminga muchipinda mu marriage mwanya. We have proper counseling and guidance. Kama muri ne church, itaje church. Tunamirirwa mu marriage manyu through church elders. Kwete muna akarorwa kana takarora 3 years ago, 2 years ago, aku counseling mu marriage. No. Vanhu vakuru vanofana kucounselor and pave your way into marriage. Kana uri traditionally, chagaiva madzitete makuru vane dzimba dzakamira. Kwete tete vakuti vanombeya from mativi mana ese eZimbabwe. No. Unofana kupiwa ma-counselors anokuguide through the right channels and how best to uphold your marriage. As a woman and as a man. And counseling yacho kaengwetwe kune a woman's side. Both parties. So that you understand kuti munhu wandiri kuenda naye kunostart a new family and a new life with. Do munhu hauna kusarudzirwa, wazvisarudzira wega kuti uyu ndio munhu wandiri kuda. Saka mukusarudza kwako ikoko, come together.
moenda through those counseling processes so that whatever obstacle or challenges yaunohana kumberi koko vamunohana kumberi, the two of you'll be able to, kana zvarema matadza kugadzirisana, you'll be able to go back to those same counselors vakakuguidai through, vakakupevhai through that process of going into marriage. And saka zvinhu izvizvi ndo two cents dzako dzandangoti ndite sei ndicontribute. Okay. Because ndiri kuona at the rate of madivorce nemaseparation ari kuitika these days is because sometimes found that reason of marriage to begin with was wrong. The foundation was not firm enough, was not strong enough. The guardianship was not strong enough. Saka that's why mukaona at the rate of which marriages are ending this day and age. Vari kuto bank on that vachifunga kuti it's a good thing. Divorce is not a good thing. I've been through that. It's not a good thing at all. It's devastating, it's depressing, and it causes lifetime scars to you as an individual, to the children, even to the family, including society. Hazvinakidze mufunga uchifamba uchinza vakarambwa kana kuti akarambwa. As much as we try to sugarcoat it and say, I'm strong, ndakazvipfura, ndakasimba. And the individual was created and to have a life partner, anokuda, waunokura naye, wauno grow gray hair. Do have a family together, business together, do everything. That's how us human beings were designed. Kuti tive a spouse in our lives. Saka munhu anenge achiti no, in any divorce I'm happy. Yes, maybe according to your circumstance I wouldn't know. Maybe. But deep down there's always that loneliness. Ucha feel lonely. You just but why me? Society will shun you whether you like it or not, one way or the other. Anditi saka nangoti ndingo contribute all that factor when it comes to how deep marriage is. It's not only about the good parts, there's also the bad parts and the horrible parts about it. Saka nangoti ndingo contribute all izvozvo sisimele. All right. No, thank you very much Kola Tai watanzwisisa chaizvo. Thank you very much. Regai vamwe vari kuda kutaura vataurewo. All right, thank you, Sister. Thank you. Right. Ndikola avo vanga vayawo nemafacts avo avanga vachitaurawo kuti zvakadai ko bedroom hanzi inogona kuita courtroom futi. Aiwa, handiziviwo ipapo hanzi vana ngavasaona. Yes, of course vana they shouldn't see, but kuti personally inini haundite bedroom courtroom. It's a no. Vana vanotobuda vaenda kunorara tosara topedza dining toenda kubedroom kondoko takuseka. Kola hello. But anyway i-advice right zvakare futi iyo ngatiitore. Kola hello. Hi Sisimeli, muri sei? Ndiri right, muri sei? Ndiri bo hangu. Sisimeli mabata nyaya, and I have some personal experiences dzandatombo ndizama muchitaura. Ndotaura nyaya yefoni Sisimeli. I have a cousin of mine. The husband got to a stage yekutoti akadaidza a family meeting between the two families. Akatora phone wake akaigadzika apa patable, mukadzi wake agere paside. Akati ndokumbirawo kuti pamberi pehama dzako neni ndokumbirawo kuti usarudze between mini nefoni yako, because it seems like you are more interested in your phone than you are in me. And the lady picked up her phone and she walked out of the house. Akasiya vanhu vakashamisika. Marriage ikatoparara sekutamba sekuseka. Akachuza phone. Akachuza phone. Akachuza phone oga murume. Okay. Akatorova pasi akatoenda. Marriage ikatopera, takatotamba masteps pamuchato wake. Vakatoita divorce because of phone. Ish. So Pandiri, it's something that I've experienced in life.
mafoni aparadza dzimba. Because people, let me not say women, because inditoriwo nema-incidences where ndinotozopopota kuti it seems like as if your phone is more interesting than zvandiri kutaura. Apa unenge uchitoita serious conversation nemunhu, but munhu anotena around, anenge ari busy zvakachindinya phone yake. I don't know what you're doing on your phone, and I really don't care. But if I'm sitting down with you and we're deciding on having a serious conversation, but you're busy with phone yako, I think that's being very rude. And zvinhu zvatoparadza dzimba zvandakatoona nemaziso angu. And then nyaya yataurwa nakola vabva kutaura iye zvino kuti even you Sismeli, I think you spoke about it kuti kudzidzisiwa kuma-kitchen party. Isusu Sismeli, kuchechi kwedu takatozoita dambudziko that we realized as vasikana. I don't think kuti ivo vana mama, vanhu vakuru vekuchechi, they realized the issue, but isusu taitoiona. They were not telling us the truth. I've attended my kitchen party akawanda ekuchechi Sismeli. And I've been married before. I'm a divorcee, but I've been married before. Zvinoitika mumba ndinotozviziva. But I realized kuti zvinhu zviri kudzidzisiwa muma-kitchen party it's not reality. They are picking zvinhu, and kazhinji kacho unenge uchingodzi namata ndokuti imba yako isimbe. Yes, handirambi kuti kunamata kunoita kuti imba imire Sismeli. But there is reality on the ground yekuti if this happens, mira semunhu udai so. If this happens, itawo so. Zvino kana ndongoti problem yese yandaita makungondudza kuti namata. Sometimes I don't think it's feasible. I don't think it works. And it got to a point yekuti umwe muroora wangu akatozosvika pagudza maimfundisi kuti kusvikira mazoitawo murume chidhakwa chinoenda kubhawaka. I don't think you understand my problems. Because imimi wenyu murume ari muchechi anonamata ende munozidziva zvaanoita. But wangu murume anoenda kubhawa kana ndichiuya kwamuri ndichikudzai maproblems angu. You don't see zvandiri kufesana nazvo. You don't seem to understand. Muri kungondiudza kuti namata zvichapera. But there are problems out there that are on the ground. Zvekuti yes ndichanamata, but at the end of the day, what am I also doing to fix that problem? Ndiri kuitei inini semunhu akazvimiririra ega. Saka sometimes kuma-kitchen party kwacho Sismeli, especially isusu vanhu tiri let me say in the diaspora, vana tete takasiya kumusha. Saka kuti ndichawana advice inobva kuna teteka, nheno zvinenge zviri zvegore ripi izvozvo, pandichazovaonerawo gore racho iroro vagondigarisa pasi. Kuchechi kwacho they are picking matopics ekutaura. They are not telling us the reality iri kuitika mudzimba. Zvinhu zviri kunyatsoitika on the ground mumba chaimo. They are not telling us, and I've experienced several times until tatozoleya a complaint kuchechi kuti no, ma-kitchen party enyu it seems like as if tingoya kuzodya makeke nekutamba nekuudzana nemachezi dzega chete. Tiudzei reality iri mumba chaimo kuti chii chiri kuitika. They are not telling us the truth. And then panyaya yekuwatirwa mapenzi Sismeli, ndine hama yangu yandakaenda kunoshanyira kumba kwake. Until today Sismeli, I speak about this issue kuti zvandakaona mumba make zvakandityisa. Until today Sismeli, ndakamuka makuseni the day after ndasvika kumba kwake. Ndototi arega ndinoyanika matowels angu andageza nawo makuseni, rega ndinoyanika panze. So I didn't know where the washing line was, and she was still in a bedroom nemurume wake. Ndakutotsvaga musikana webasa kuti ari kupi, only to find kuti musikana webasa anga atori panze achiyanika washing yaanga aita Sismeli ranga riri load remapenti amai nababa. Riri kuyanikwa pawashing line nemusikana webasa. Ndiye awacha load remapenti amai nababa vemba. And I was like, okay, one. Ndokubva vazomuka mai ava, ndokubva vazomuka mubedroom mavo. Anti, ndamuka chiuya mukline henyu mubedroom. Okay, mubhedha wasiya usina kuwarura.
uri kuwarirwa nemusikana webasa. Bathroom yako ensuta hauna kuklina, iri kuklinwa nemusikana webasa. Mapenda ako hausiriwo uri kuwata, zviri kuwachwa nemusikana webasa. Mapenda emurume wako hausiriwo uri kuwawata, ari kuwachwa nemusikana webasa. Fortunately or unfortunately or unluckily enough, ndakapfuura nepadhoo repabedroom pake. Ndobva ndawo I think vanga vaitawo lula manheru ndobva vapukuta nemawhite wipes avo zvikakandirwa pasi smell pafloor. Musikana webasa ndiye akazenge akunhonga mawhite wipes iwawo pafloor. Unfortunately munhu iyoyo asingasiuriki, this cousin of me, hama yangu iyoyo haatsiuriki, asi munhu wekuti ndingamutsiura. I'm not at that level of relationship naye. Saka ndaingotarisa hangu ndichiona zvinhu zviri kuitika and all. I was just like, this is utter nonsense. Akamuka Sismeli akageza, akapedza akazora makeup dzedu dzakati kuuya black opal dzedu dzatinoda idzi Sismeli. Akazora black opal akaita ma-eyebrows akapfeka hembe dzake akanogara musofa. Kubva kuchikafu chevana porridge, musikana webasa ndiye aingodaidzwa, anti chipai vana porridge, anti chidaisa, anti dhedhi vakuda kumwa tii, anti chaka ndikati nhai Jesu, anti ava nhai zvavatopinda bhizi. Manheru tadya sapa Sismeli yine madining room table akati huya. Anti ndo vanopakura, ndo vanoziva kuti dhedhi dzinoda nyama ipi, nhango ipi yehuku. Anti ndo vanopakura, anti havagari patebhuru nevamwe vachidya, panogara family chete, anti vanogara kitchen vari vega. And then inini, because I wasn't brought up in a home where you stand up from the table and you leave your plate, ndakadzidziswa namai angu kuti unotora plate yako endesa kusinko unosuka. Ndakatoudzwa kunzi don't worry, anti vachauya vachiclear table. She stood up, left everything patebhuru ipapo. Anti ndo vakazoya vakuklina vakuita zvese, iye adzokera musofa. Sismeli, I can testify kuti pane one day raakawana murume wake ari nemusikana webasa. Nenyaya idzodzo kuti musikana webasa ndiye anoita zvese. But there is one particular occasion paakawana musikana webasa akarara nemurume wake mubedroom make. Because of this issue yekuti anti ichiuya imeita anti underwear yadhedhi yeblack iriku anti masapedhedhi. Like seriously, madzimai ekuZimbabwe, where did we get this? Indozo zvichiitwa nevarungu. Indinoshandira varungu ndo zvavanoita ende ndo culture yavo ende varume vavo havatombozvitarisa havatombozvitsvagi. But in African culture as vanhu vatema, that is not how we were brought up. Ende varume vedu vaiona vana mai vavo vachiita zvinhu zvavaiita kunana baba vedu vasingaiti zvana antizvi. Yes, basa ive mumba, but mai vaitomira samai kuti vaona kuti murume wavo chekuitira. Saka breaking up families. Ndosaka muri kuona marriages emazuva haasi kulasta because of foni, unyope, simbe, uchapa. Ndo zviri kubreka marriages emazuva ano. Ndouya panyaya yemari. Ndakamboita mamwe maikuru angu tiri kwandani tiri ndakarokwa. Vamwe maikuru angu simeni vaita mai vava vaitova mashura chaivo. Thank you, Alice. Musi unenge wavhura murume atambira murume mari yake, maiguru vaipiwa salary, vanga vakaroka padzima nemurume aivapa mari yese. Waiwana musi iyoyo vakafisa chicken muscat, full chicken, vainoitenga maiguru ivavo, voirosa, voikata ivo nemwana wavo, murume hapo. Manheru murume achisvika, anosvika achiudzwa kuti hapana usani. Asi munhu adya full chicken muscat. Kana vasina kudaro, vaienda mwedzi wese vachinokureta, handiti zvezvekurokesheni zvekuti kana kuti zvekuZimbabwe zvekuti vanhu vanofuya huku mudzimba.
vaigoenda kunana mai vanokuya huku mudzimba vachinotora huku nechikwereti ndozokupai mwedzi wapera dhedhi vahora ndozokupai mwedzi wapera dhedhi vahora musi unotambira murume mari yese iri kuenda kupi kuchikwereti kumba musara musina neimwe nyaya yatakazokutura yekuti vapfuura hanzi vapfuura vachitengesa mabitcoin pfuuraizve nepapa watenga yaanga asina kubhajitira vapfuura nemichairo pfuuraiwozve nepano watengana nemichairo pfuura nechiiko wehameno vari kutengesa second hand nhumbi pfuuraiwozve nepano wai usingaiti zvinhu zvakarongeka rongeka semunhukazi rongeka semunhu kuti uzive kuti bhajeti yangu this month ndiri kuda kutenga mabitcoin angu nemapendi angu be reasonable and live within your budget. Problem yedu vanhu vazhinji, whether be it men or be it female, we are not living within our means. Tiri kurarama over masalaries edu, over mari dzedu dzatinowana pamwedzi. We are living over that. Why we want to flash life, kamwe ka life kekuti ndionekwe kuti I've made it in life, and yet you have nothing. At the end of the day, ukusara muzvikwereti uri kunotora hembe kuEdgars, kuWoolworths, kuhameno, kuPetrolworths, uchinokumbana nezvikwereti nenyaya yekuti kuda kufadza vamwe vanhu. Hapana chatinovaka mupenyu, and nyaya idzodzo dzemari dzichazoita kuti marriage inopera, inoparara at the end of the day. Ngozi muchatanga kuonana mamistakes enyu iwo kuti iwewo ndiwe wakanotora chikwereti chekuEdgars, uyo akati iwe wakanotora chekuHome Choice, uyo akati iwe wakanotora chekwangu iwe wakada, you end up fighting. Mafights acho mba haachaperi. Saka marriage is a lot of work. I don't want to lie, it's a lot of work. But if you decide to put your mind to it, you can work on your marriage and you can be successful in your marriage. You can be happy in your marriage. But it's a lot of work and it's a lot of thinking. Kwete kungogarira pfungwa. Pfunga kuti chakati nechakati ramanga chakati nechakati. Munhu womukadzi mire semunhukadzi mubamako. Munhu womurume mirewo semunhu mubamako. Kwete kungoti mazvake zvamheno zviri kungo. Yanzi inonzi chihaifiridzi yataibika kuZimbabwe. Ndo zvazviri kungoita kungosanganisa zvese imomo. Saka that's my sense. All right. Thank you very much Kola Maita Basa. Thank you ne contribution yenyu. Right. We have a comment pana panzi Kola zvanya panyaya yekuwaridza mubhedha. Mugere naye here chinonoka asitaurai nechirungu nokuti ndigere naye uyu mupedhi uyu asasiye nokuti anti unozorara nemurume wako. Alright, rega ndipagadzirise ipapa. So guys, no patiri kuda kuti taure apa pandakabata pin the comment andichika. So these days now, these bosses, they leave the wet wipes after doing whatever that they do with their husbands. They leave the wet wipes in the bedroom so that the helper can come and pick and come and clean. It's disgusting. It's not done by a proper woman. That is a very disgusting behavior. A modern wife, a lady that fears God, a lady that loves herself, a lady that respects other people. Bedroom issues are done by her. Moreover, after all, it's your bedroom, right? And your husband. Why should a maid or a helper come to pick up all the wet wipes in your bedroom? Or to come and, try to change the bed or the sheets on your bed? Because you're a missus. That's disgusting behavior, really. It's disgusting. I also have a maid. But she doesn't know my bedroom. I clean my bedroom. I do everything in my bedroom. Because I don't want one day to the situation whereby I'll end up, seeing, a surprise. One day I'll see my husband sleeping with that maid. I don't want that kind of a case because it's happening. At the end of the day, these men are looking, these men are watching everything that is happening out there. He says the maid is washing for him. The maid is even cleaning the bedroom. The maid is even picking up the wet wipes that were used last night for him.
These men are not stupid, they're not blind, they are seeing everything. Everything is being done by the maid. What is going to be the next thing? The men will say, it's all the same. Let me just take this maid to be my wife because she's a proper wife. She's a proper lady. Otherwise, she's the one who's doing everything for me. And then the next thing, boom, you find the maid in your bed with your husband. Ladies, we must change. We must change. We must change, ladies out there. Because we are here to learn. Washing, your husband's pants, you are giving to a maid to wash. What kind of disgusting behavior? It's supposed to be a secret thing. That paint is not even supposed to be seen by a maid. It's only you as the wife who's supposed to wash those pants, who is supposed to see that paint. But a maid is seeing the paint for your husband. You need God, my sister, if you are doing that. You need to repent. You need God. That's disgusting behavior. The problem with us, people who've got maids, we think when we have these maids, we are treating these maids to be our slaves. We think they don't even have anywhere that they are coming from. If we check maybe their backgrounds, it might be a case of whereby maybe she just wants to be independent. Or maybe she's running away from the economy, from the country. But if we check the background, if we do a background check, you might find she is actually even better than me, her boss, where she's coming from. So let's not treat these maids as if we are treating slaves, as if we are treating these Nyaope guys from the street or bosses out there. I'm also a boss, this is why I'm saying this. And if I don't tell you that this girl is helping me here, you will never know. Because I treat her like my own child. I treat her like a sister. I even take some of the clothes that I no longer fit and give them to her. My bedroom, she only comes when she's sitting down with me, when we're maybe she's handing over something to me. Not to say she has to clean or to wash my husband's bed or to pick up the wet wipes. It's your secret. Your and your husband's secret. Ndofunga wazviwa iwe mpedi iwe wakatarisa. Handmaona. Saka inini ndangoti ndidarike onepo sezvo paita comment hapo. Handichika ndofunga wazviwa here naiwe. Wazviwa here Murungu. Murungu wawa here. Tida kukonfirma kuti Murungu wawa here. Usatinongese zvinhu zvakadaro. Awa here Murungu. Murungu azviwa. Murungu anzwa here. Tinyatsotaura nyaya chaizvo zvichanyatsa kunzwisisa. Awa here Murungu. Don't look down up. Everybody is important. Do not look down up on your helper. Don't look down on your helper. Everybody is important. Everyone is important. Nine. Get it ready, Kola. Kola, hello. Kola, last Kola, hello. Kola. Hello, hello, my name is Muraite. Mushe Murisei. I hope I did already. Mushe, yeah. Taurai. From the Bakore family, and one guy from the Shamba family, and two. Matiko. After they made it. What are you talking? Hello, can you hear me? What are you saying? What are you talking about, Cole? I'm trying to explain what they were saying yesterday on Auntie Tilda's program about the matters which happened in 1979. But we have long passed that one now. We are talking about something else. Oh, okay. I'm sorry. I'm behind. I'm very sorry. Yeah. Okay. Sorry about that. All right. No, it's fine, my sister. Okay. All right, sure. Yeah. Tatitana chirunguti awa. Aiwa haasi kuona live. Haasi kuona live hanzi ari kunzwa live. Haasi kuona live hanzi ari kunzwa live. Anga achinzwa live anga singaoni live. Saka tachida kuti anzwe kuti arege kunongesa mumwe mawaita. Tachida kunongesa kuti awed. Haasi kuterera live. Kuona live ari kungonzwa live ichiplay. Sando pada tanzwe papa. Right. Guys, indofunga panhasi tagumira pano. I think tadzidza zvakawanda. Handitika tadzidzisanawo tanonga-nongawo zvawanongawo wazvinzwawo zvawanzwawo wanzwawo zvausina kugutsikana nazvo siya
handitika kana wawana zvinokubatsirawo ubatsirikana handitika tora unobatsirikana handitika hanzi neumwe munhu varume vachenga vakakosha vakatikoshera because inini hangu ini kwandiri akatikoshera because handina chendingatanzi ndingafa kuitawo single kuna manoda kuita single zvine zvazongoitikawo but kwandiri akatondikoshera murume wacho ndosaka iti bhebheri rakati murume nemukadzi uchasiya imba yako uchiita murume wako uchiita mukadzi wako akatondikoshera gaitiropesera murabhira ufana kola hello last kola Hello? Hello, last caller. Takungokuti gaga toda kupedza. Gaga ndini ndinze short oga ndadzoka. Okay. Ndadzoka. Alright, but takuda kupedza atagarisa manje pashow. Aiwa nhasi shonde yangu. Inzwai antimeli. Zvamataura ka zvitori zvechokwadi. Everything matoraira matoita chinamwari chaicho for free. Handiti vanonzwa vanzwa vasingadi havanzwi because it's not everything you say people take it into context vamwe vanozvicriticize because some people they call them modern isiso kuma-40 tichitiri old school handimapona inini zvangu ka pane zvinhu zvamataura I agree with it zvese hapana chandambotadza kuagreea chanetsa ezvinezvi kana mudiaspora munhu akangoita diploma course ati above a man mapona ndopanetsa it's all about qualification credentials 3 C's hanzi car cash and credentials ndo zvakutonga kana muno mudiaspora asi zvokunzi hanzi baba ndo head of the house aiwa zvato musambo watosiyana. The moment somebody becomes a netska, ato above the men. So tachamfugamira achada. But if we go through kuti kana kuti munhu akazorwa 1980 chai, aitopfugamira baba wake nesadza kana nasekuru achikauya. I remember my mom saying, "Ukupa security wakamira, ndokurova." Ani mazona. Saka all those things gazvamukutaura ka takatozvita chikura. You choose not to do them. Ne stubbornness wako munhu. But it was that way vachiuya vaito kofante tarino nemabhiskits zvaitofugamirwa handiti saka iwe ukachuza kuti uchatofugamira murume wako noti wazoita nursing muuk wazokorresponda wazodii zvachi hazvakwezvi ani mazvona and imba inotoparara sekuseka nekuti you want to be the head of the house apo una kurora murungu wakarora nemunhu mutema nemuzimbabweni kana kuti nana ogasiso hazvishandi ndopasi kuziya laini racho vasikana kuti murume wako muzimbabweni akarerwa achiona mai yake achizvita izvo zvina sisi vake iwo uzoda kuti hanzi uda kumuchinja you cannot change a man hazviite 50-50 anoita kuti hanzi unless if you cross European channel English channel yatocrossa yachiya kuno yaya it's 50-50 nemwana wavenenzia hazviitiki izvozvo because vamwe vedu akarorwa nemaspanish nevarungu nechi havana makaucha zvakasiyana iwe unotedzera shamwari yako ine murume mwana wajanet it will not work because karespect kayake mwana wavenenzia anotokada. We cannot take that away. Says matter Smelly. No matter you are rich, inini pano Smelly. I am a medical doctor. You have to kneel down. I just matter who you are. So better can sika uri windi wa doctor. Azukuta sikuti ufugamire murume wako. Adigiri lako lera arkan parisina basa. But ndosaka mchiona vanhu vasina madigiri vari mudzimba nokuti they respect their marriages. Kadigiri katosata svika kuno kekukorresponda kaya sexual services notitwa madiploma totoita tato high above this guy mudiaspora ndozvapunza handimona nokuti oitaka because varume kuzimbabwe kwaya kunoka vakawanda vachona havava ndizvokuita chikoro vakadzi tisinoita chikoro saka because waita kachikoro kako kaya vaabove ndiwo head of the house ndiwo zvese apa une shamwari masingle ladies as not you are better off alone
une zvimari zvinenge ana maititi dhezvo zvine chibratishiti but avo vana upina varipo ana maititi vakawanda ndeyekusemuledi aiti chibratishiti onai kudya mapronzi pamba pangu hapana murume ndindopakurwa nyama dzakawanda dzehuku izi semuledi ana upina. What do you say? Ndandopona because kutofunga kuti single lady wakapinga stereki but hauna kupinga. You at the end of the day you are very lonely kana muri mu UK inantaura hangu because I've lived 25 years in UK. I don't know zvinoitika kuZimbabwe. I can't comment zvandisina kuita 25 years but kana muri mu UK ka you be lonely antimele unenge turi lonely. You are younger than me. I'm 45. You be lonely. Atiri kunyeperana. You can earn as much as you can but companionship hauna. Munokubikira sadza hauna. Une ma sex buddies ekubasa kuti ada kushirana newe ndiye unodi unoshirana naye but isusu culture yedu it's not like that. Nanimona culture yedu haitobvumidza izvozvo zvema sex buddies zvezve kana ukazvitori chimubratishiti chakapenga chisingle lady but usingle lady pone panogumira nokuti unotodawo kuchembedzana naye muchibata mese mudonzvo muri mese because that's how we are meant to be. Haisi culture yedu varungu yakuti they can live single-handedly very lonely. You don't want to be lonely at the end of the day. Ani mapona kufuga makomunitaura ikokoka vana oga totovafugamira because vane culture. Ani masvona pononoroorwa kumushoko wako kuyaka ameno ina handisi angu amwana ini murume wangu anobva kunonzi kuDelta State wazvona vanhu vaya vanonzi maurobo. Unotokochwa how to treat him even nana tete vacho kuti this is what you do. You don't answer when a man is talking. You don't this, don't do this. You follow that. You are in a marriage. You know to start come cheruri uri doctor. You just lie low. It helps you. Ungozvinini kuya because ndokutoripo pachivanhu chedu. Whether you are a doctor, whether you are a pilot, whether you are what. But kana ungori mukadzi murume, a man is the head of the house. Vangozvidzikamisa. Vamakonogara. No wala. Mazoni. Zvako zvadi zvatofamba. Animunzwisa. Saka ava manje ava ndiri kusanzi kupika manesi musande unondijairira. Ndingotaura kuti pane vanhu vari above you pamadegree. Asi we still humble to our husband. Asi kuti manesi hamuna kuti sei kana kuti vakawanda vachona vari single vakadzi vamwe havasi manesi vamwe havasi. But ndingotaura kuti inini neprofession yangu I still humble myself down ndichipfugama nemabvi angu. Wazvona chero uri boss kubasa but ukakumba you humble. Chero uchitengesa hembe uine shop yako ine chi when you come home you have to humble yourself as a woman. But ana Venezia nana Crescentia vatinetsa ana Crescentia nana madhau nanimunzwa nana madhau vatinetsa nenyaya yekuti I can't do this. I cannot do this. We have to be equal 50-50. We have to be this and you're marrying a black man. Just men, but you know, not man. You got a black man. I beg you, go kill yourself. I beg, go kill yourself. You know, but Nigerians are not, you know, see waiting the nyash breeze for foul. Chichakaita kuti huku itechi kamata kanovhurika kake. Ndochikukonzera kuti udaro. Amunzwisa. Saka ine chifta se chichaudza because mufield yedu yemedical ka toita counseling munhu bese but also sister yedu kana uri medical doctor vanhu vese varipo vanozviziva kana vanenge vaita makosi sexual thing what marriage counseling vaneni counselor anozviziva maya dzavo dzese ndedzekulack of respect. Vana Venezia nana Crescentia nana madhau
ndonyaya dzavo dzekuti havadi munhu wese anenge achiita counseling vaya kuseparate handipa 2 years yeseparation dzedza ndokudzaunouya kwauri unongodzwa rume wese achingoti is that what you do my sister, is that what you do, unotonyara unoshaya kutarisa apa ota chifesi chachona chakadhindwa kunge chinzou chiri kumwedzi chakashata munhu you can't even see it. Ari kuona chicertificate chake chediploma chenetsika haasi kuona ari kuona chihamero chechichichi haasi kunyatsoona how they look like mukuona manje saka ndopari kunetsa ipapo manje one kugeza stonyi havagoni ndo vasikana vai vanogeza chistonyi nechigunu vachiisa mvura matinji hauna mhata inenge ruvare animaona kuti uzive kuti ukaita manozeveko kunopiswa sadza inonzichiko kana pesa sadza rikapiswa rere zvese izvo zvasisina basa nazvo ani mazvona kuti vazive kuti ukazora vix pasi pemazamu andiramba akamira ndo vasikana vemasilipas veve chava kubhiricha chete kola imi munenge munoda show yenyu moga ko ini ndikachichaisa hangu ndobva ndakurega imotanga yenyu live munyazoita yenyu live zvoita yangu live ichifu aiwa mopresenta kamoti modzidzisa kamoita live munyazodzidzisa kuti anakeresenzi anganzwera vanonzwa indagarisa ndiri panapa saka indikadona ini motanga yenyu live motanga ya live apa munyazokuti navo tekiteki indagarisa ndiri pano ndangodzokera nyaya yemabatabata yanakeresenzi yekuti havagoni vanogeza stonyi nechigunu mobva machivaudza kamuri palive yenyu muchasovaudza vanakeresenzi yavo koko varonyora vanhu kwai titoda ushona doctor varikuziva here kuti ukaita betadini iya inodzora nyini andikuziva kuti hazvizvi saka izvo takutora kuti betadini chaiyo ukaisa pakoteni ukaisa panyini handinodzora nyini upedza mvura dzisi dzedze takutora zvemedical handizivi saka imimi zvomaita ini ndochikupa inhikiri mochipinda mochiita yenyu life yenyu muchitidzidzisa tiri kumacomment section tichimboonawo ndaneta handaneta Sisimelini, I go sacrifice you. Don't trust me. I go sacrifice you. You sacrifice who? Don't Me? trust Me, I'm not You me. You can't sacrifice me. You can't sacrifice me. Ultimately, you don't go trust me. I don't love money or past life. I love money past life. Voilà. Saka ichika ndidone misheke ndikukanda pedza pana pamubva mapinda motanga ya live andichika mubati vanakeri vakakumirirai. Saka ndopinda sei Sisimeli chinozai. Zvandoita ndichakuyedha kuti mupinde mubva mapinda pa live imonyaso ta live yakanaka nani ndokudza kana ndapedza panapa. Ndokuedha imupinda. Musazondiedha neti takane basa rangu andiri kuti maZimbabwe dzazoni. Munoedha kanesere nyuri pa Facebook. Aiwa. Ndokuti mugoneka kuita live yacho. Chikreata iso chikreata imwe account. Chikreata imwe account mozondibata mangwana then mopinda. Anonda unofonera superintendent. Mnaziyemi. Munozo mangwana munozo ndokupinza imangwana mava neimwe account. Morega kushandisa yenyu yebasa. Because kandonosondoko ndinosvika kuna superintendent. Aiwa inosvika munodzingwa basa. Inosvika. Vana Keresenzi nana ningirikini ava nana uyu nana Anita. Aiwa vana Keresenzi makamirigwa mune live yenyu iri loading iri kuuya. Live yenyu iri kugadzirirwa iri kuuya live yenyu vana Keresenzi nana Anita live yenyu iri kugadzirwa iri kuuya.
Saka maita sisi chirega ngokubata ikuseru kana ndichinge ndapedza pana paizvo so ndokubatai. Right guys, maita basa guys, thank you very much guys. Maita basa ndanhasi tatandara ndichika tatandara strike saka imi chazenge mchibatana nasisi na doctor vedu ava kana uchingonzi Crescenzia chete kana uchingonzi Crescenzia uchingonzi Anita life yako ichauya asati zizoti rini life yako ichauya asati zizoti rini ini pangu ndapedza tadzidza asina next time patinouya toda kudzidza nyaya yekuti toda kutaura nezvenye live within your means andika tichaya netopic live within your means live within your means. Ndo next topic yedu ya Wednesday yatinge shara pa chitatu chepa diaries antika rarama zvinoenderana nezvaunazvo zvinoenderana nezvauri antika run your own race antika nyaya dzecompetition idzi dzanetsa antika nyaya dzecompetition dzanetsa antika saka guys indapedza tobatana zvakare pachirongwa chinotevera ini ndiri kuenda kumafaro kuJoburg. Funza doni indi kuenda kumafaro kuJoburg andika vari kuJoburg tobatana ini tobatana kuJoburg ikoko vari kuJoburg tobatana ikoko paweekend uyai kumafaro redway uyai kumafaro tisangane tionane tinakirwe get together tifare zvedu pamwe chete tichitaura nyaya dzebusiness tichipanana maideas ekutsvaga mari and what not anditika tichange tiriko paweekend muzo Saturday anditika so please in case wanga wasara kumashure bata Lorraine mukunju apana kuzara pamwe ndisora kwazara andizivi pamwe ndisora because nzvimbo dziri limited pamwe kwazara I don't know andizivi but kungotaurawo hanzi kuJoburg kune parts get together diaries kune get together diaries pamwe ndikutosara kwazara futi handisi kuziva but kungomubata Lorraine mukundu ndiyane information ndiyari kuziva zvari kuita ndiyari kuronga ikoko munogona ngodi kungoona kuti kufamba sei anditika saka by tomorrow yes tinenge tiripo anditika tinenge tatoveka ikoko tinenge tatolenda tinenge tatodona tinenge tiriko anditika so guys tobatana zvakare tozobatana mumalive mukufamba imomo handianzi mufara nesiko kaiwa tinofara nemi ikoko tinofara tose chako tinenge chikufarirai on behalf but I hope kuti vanenge handizivi kuti zvichange chifambiswa sei I don't know kuti chinge chifambiswa sei let's hope kuti wana uchawadzidza wana kugadzirisika anditika wana kutsiurika handiti wana kutsiurika wana kugadzirisika handitika tese tinawo mistakes but tinotsiurana handiti tinogadzirisana chiwanawo uchitsiurwa handitika uchidaro mafoni aya aputsa dzimba handitika vamwe vanarume chaivo kaiko zvine zvikashahwisisa kuti murume here kana kuti uyatongosara kunochinjwa tate transgender ite mukadzi nokuti mumakuwa havachatobudi varume vazhinji ndoma vakutopinda deeper and deeper munhu akadaro anzi expect kuti anzi dedi anzi baba vekumba mukati menyaya dzemakuwa zvinhu zvacho zvoda kuti wega ungozvigarira pasi zviongorore kuti am I really turning into a woman or what anomaona but kotawo andina ndingaudze munhu zvokuita but kungoonesana nekungotsiurana handiti kotawo nyangwe nesi vakadzi vekuti dzimba dzatoputsika nenyaya dzemafoni kungogara wakangodai varume venyu dei vaibata mafoni vakaona zvavo tinoita pamafoni apa vakaona zvatinoita nezvatinonyora pamafoni apa chokwadi dzimba dzinoputsika it takes a day kuti murume angozobata zvaunenge uchiita pakapa dzimba dzinoputsika handika kungotsiuranawo but anyway each man for himself, good for us all. Guys, tobatana pa later. God bless.